Manuere ndabvunza Manuere. Right guy masera sema mukasema nheru makadini salivonani nijani ndandobudigwe nemuya mucheni guys muya mucheni wangu wasvika niyapilana machera nabudzi zikomu muri sei guys muri sei Kayla B uri sei hako muningi na talenti kuri sei hanzi muri sei andikupedzi mukati ndikumuri sei mese aiwa ngatsangane zvakare pachilongwa chizivana nasi tichiona vana zvinoirema tichinzwawo betrayal kuti zviri kufamba sei munyaya mukufamba mukugarisana umu mune betrayal yakawanda wanda iri kuitika iyi zvikuru sei kumafriends handitika asi satapinda panyaya yemafriends iyi nokuti kune mumwe munhu achaya nenyaya yake kuma77 ikokoko ndatirega tigari tangotangayika nokuti iye paachauya tinenge takafita kuda matishu nyaya yake pachayana tinenge tichada matishu so kana kuti first hour handisi kuziva but right now guys regai tiudzane munoziva kuti corona is real handitika covid is real guys maski haipfekwiso guys muri kufamba makapfeka maski makadai so all is well flamboyant queen you are going to be okay my sister don't worry muri kufamba makapfeka maski so guys this is how most of you are putting on this mask munenge makadai I don't know kuti zvinoatsira here kuti uri kufema mweya wacho na maski wakaisa pamuromo but chinofema mweya handisi chikunzi airborne disease mepo iyi imhepo kaya unofema nemhino guys especially mumataundi umu guys corona yapedza vanhu takutya kuvhura mafoni kungovhura ifoni yako kudai so rest in peace ningadona ningadai ndaona very disturbing video nhasi yemwe mukadzi ashaika ari motikari ari pagedhe rehospital guys covid is real let's not take this thing for granted guys like 2021 taiti mwatachitra nyashaka but it seems as if it's worse musapfeke maski dzenyu makadai so makavhara muromo wadai kana uchipfeka maski yako unopfeka wakadai so this is how you wear your mask. This is how you wear your mask. Ndikutaura zvinhu zvandaona guys mukufamba mese umu this is what I've seen. Mask unopfeka wakadai so. Kana wakadai so zvakangofanana nokuti ufamba hako usina. Antika. Alright ndanatswa alright. Please guys gadzirisai atikuda kushayai. Atikuda kushaya iwe wako you can be selfish kuti hauna basa nazvo but kovana kumba paunenge waenda ukaexpose kwaunenge wabva uchanosangana nevamwe kumba then the whole family matocontaminate this whatever iwe chigwere chiriko mazuva ano ichi andika atikuda kushaya guys mukufamba mami gadzirisai mamaski enyu aya vakawanda vachandofamba kuita kunge fashion kufamba akato inenge iri muzasi memhino please guys tikutaura izvi because tinokufarirai tikutaura izvi because tinokudai tichiri kukudai try to protect yourself and protect your families. Take my mask zvakanaka. And chero ipise sei guys. Chero ipise sei. Cha wakapfeka. Icha wakapfeka zvokuti kwapisa wobvisa mask uri papublic pane vanhu guys. Not recommendable. Please don't. Amen. Ndapfura ipapo. Right guys, tauya zvakare nhasi pachirongwa chatinoda kubata panyaya yekubetrewa nemafriends guys. Vakawanda venyu munozviziva kuti shamwari toziva kuti munoda shamwari ukati no friends haibudi handitika vakawanda vanorarama neshamwari handitika vanobhiliva kuti friend yangu is everything handitika tsikanditsikewo akatodyawo anotoudza chaadya kumba kwake kana musi wevababa ukaya nepizza anotoudza shamwari kuti ndakadya pizza kana kutomusiirawo pisi handi kana ukatengwawo kana ingave chicken chaicho ngeke inofamba anotomeka sure kuti apamura nepakati apa bhuru wake hafu yechicken handimaona ndo community ndokurarama kwatiri kuti handiti asi toda kumbopenengura nhasi timboona kuti nyaya dzemashamwari idzi dzichiri kubudirira here 100% kana kuti kwangove kutungana kwembudzi kwangove kurasisana ndoda kumbokubvunzai mubvunzo 1 guys chii chakati munhu akatengesa Jesu ndiani the person who sold Jesus Christ ndiani munhu waidya naye munhu waifamba naye munhu aiziva masecrets ake at some point Judas ndofunga aitofunga kuti ini Jesu kama tricks ari kuita kuti zvaari kuita zvese zvokuporesa vanhu ka indogona kutozvigona because zvaitika aizviona ngari mudhuze maJesu but ndiye munhu akatengesa Jesu akati muri kuona vanhu kukisa uyu ndiye Jesu wacho yeye ibvai matora munoroverera pamuchinjikwa nezvipikiri handitika kana zviita muroverere nemazitanda chaiko asadzoke munhu iyeye handiti saka mukati maupenyu hwedu tikurarama naJudasi tiri kurarama naJudasi kati maupenyu hwedu but unenge usingazivi kuti ndiri Judasi
unenge uchiti ndine shamwari yangu, unenge uchiti ndine umwe wangu, vamwe unenge uchiti ndine sister vangu kana ndine munin'ina wangu. You find at the end of the day your so-called sister, your so-called cousin kana so-called whatever ndiyari kuponda, ndiyari kupedza kumasure. Antiona ndiyari kukuparadza. Anditika right, ndisati ndavhurira vanhu kuti vapinde nenyaya dzavo pano, nyaya dzevashamwari idzi. Anditika mazuva apfuura masure atitoa mastai vanhu, asi makona zvaitika nenyaya dzeshamwari idzi. Makaona pakazobuda zvakakomba, masecrets akanga akakomba. Ava vanhu vaiudzana vachiti friends. Handimaona havana kuziva kuti kune imwe pati yanga yakagumbuka yakabata chigumbu chemakore. Iwo unenge uchiti right, we are okay, we are sorted. Takatova maybe takangoitawo ikapu zvikadarika. Umwe munhu ainge akatobatira chigumbu che10 years, che5 years mai mwana. Do you know guys kuti most of the ghost accounts kana kuti most of the people vanenge vachikubhasha kana nezvinhu zvaunenge uchiziva kuti zvechokwadi haasi munhu ari kure newe, munhu ari close to you, munhu waunodya naye. Because munhu asiri close to me asingandizivi nini, he's got nothing to say. Handitika unless ari kunyora zvechokunyepa. Asi kana zvinhu zvechokwadi kana wakanyora pane yabuda munhu andifanira kuti kwai kune nyaya yakadai vamwe mai vechikuru so vari kubuda, munhu abudisa munhu ari mudhuze navo mai vavo, munhu abudisa munhu ari mudhuze navo vachiita zvavanga vachiita mbuya ivavo. Handiti maona haasi munhu anenge ari kure, munhu ari padhuze. Saka what how best can you handle nyaya dzemafriends idzi? Todi wotamba wega here kana kuti shamwari tine pekutamba tichigumira kana toita sei? Guys, we want to share our opinions antika without judgment, antika without being judgmental. Toda kuonesana, toda kubatsirana because kune vakatowira kuwira nemoyo mumashamwari umu zvokuti secret yake yese inozikamwa neshamwari, chaita chese chinozikamwa neshamwari. Kuno munhu achingoti makuseni achimuka asati atombokwesha kana mazino anotanga kuenda kushamwari kunoti wamuka sei kuri sei kuno agozobva kuna 11 antika vari busy kutaura nyaya dzavo kana kuita makuhwa avo ikoko antika achiti shamwari yangu antika but zvinozopera zvakanaka here? Vangani vakaita shamwari vakawirirana kusvikira mukazotsamwidzana kana kuti mukaitirana zvamakaitirana mukazongoparadzana, uyo akaenda akatakura secret yako, uyo ukaenda ukatakura secret yake zvikangopera zvakadaro. Vangani vachiriko here? Kana kuti muchinge maparadzana one person umwe anogona kuenda nesecret yes of course, but the other one might have that bitterness inside. Ndoda kumudestroya, I want to destroy you, ndoda kumudestroya munhu uyu because ndakamubatira masecrets ake. Saka it's not always the same way. Antika unogona kuzvidza kuti neshamwari yangu iwewe one sided ugotora kuti shamwari yangu I'm going to protect her with everything, I'll take a blade for her, but is your other friend doing the same thing? Is she feeling the same way that you are feeling? Kana kuti shamwari yako imwe yakatoteya iwewe ndiwe kuti shamwari yangu but iye umwe uyu haisi shamwari yako. She's only your friend when she needs favors from you. She is only your friend when she needs something from you. Kana usina kumutsvaga iwe iye akutsvagi, kana usina kumufondera kana kuti kumusendera message kuti ndeipi anotakana 3 weeks asina kutsvaga, asina kana kutsvaga. Saka ufriend wachipocha uri kubalansa irapo. Kana kuti kune one side ndori kuti shamwari yangu, the other one ane shamwari yake. Plus pakutamba pamunotamba muri 2 here zvinoita here? Kana kuti muri 2 makadaro is either iwe unenge une mushamwari number 3 isingazikamwe neuyu, kana kuti shamwari yako inenge ine imwe futi shamwari yayo andiona yaanosiya futi masecrets. Saka pau zvaunomuudza zviya haagoni here kuzvitakura onoudzawo this imwe friend yake yaanenge anayo. Iya shamwari yaudzwa iya ikapiwawo ichazodii? Haigoniwo here kutakura yonoudzawo shamwari yayo zvichinga zvakadaro. To such extent yekuti zvinhu zvikazobuda you tend to wonder kuti who did I tell? Gara ndakaudzani? Hauchazivi. Guys, kana kune chinhu chiri dangerous pano pasi mazuva ano munhu. Munoziva munhu wenyama, munhu weblack, ganda redu iri reledha iri. We are very much dangerous. Pakaiswa mhuka apa inonzi shumba, pakaiswa nyoka, pakaiswa munhu apa. Munhu anotora chimuti, munhu anotora anotora mukombe, trophy chaicha iyo. Because munhu akaipa. Guys, toda kutaura chokwadi isati ndavhura maline. Makambozviona here kuti sorry guys ndakutsva. Makambozviona here kuti even sometimes your own husband can betray you. Makambozviona here your own husband waunorara naye machira uchimemerana naye every day antika achikusurira mumachira can betray you. Chiimagina mutorwa waunosangana naye muroad womuchengetedza zipumbiro resecret kuti akuchengetere. Will she be able to keep that secret for you? Anogona here kuzoichengeta. I've seen so many people saying kuti indotamba nemurume wangu. Are these husbands as well loyal? Panozobuda papa achinokuhurira neshamwari yako antika kana tachinda kunokuhurira na anybody else. Is that not betrayal? Is that not betrayal at its best? That's betrayal again. So if your own person wakaita mavows naye kuti in sickness and in death
if that person can betray you, if that person can take you and throw you under the bus, if that person is capable of hurting you, how about a mere friend? How about a mere next door? Mazanoka, rather carry your secret. Wega, family secret yako. Kana zakuneta, indaono za chimuti. I always tell you guys, go pa muti, usike pa muti kana papa madziro. Kana kutora chigubu cha mvura ichi. Uti unonanda remegwa, iwe chigubu iwe, inda remegwa mumu, andichagoni chifuwa changu chazara, andichakwanisi kutakura. Tuda kukuudza zviri mumwoyo mangu nhasi. Until you want to feel better. Until you want to feel better. Tell chigubu ichi, achificha kakunyeya ichi, achificha kakubetray ichi. Taura chinhu chisina maziso, udza chinhu chisina maziso, chisina muromo, chisina fungwa. Unozati chi ndanetsekana indarwadziwa ndine secret yandinayo, andika ndakauraya, ndakabura, ndakabvisa mimba, ndakadai. Tell chigubu ichi until you want to feel better, and afterwards you feel better. Afterwards you feel better. Chigubu ichi ingopedza shungu dzako nekutaura nacho. Chingotera chigubu kana muti ungoenda pamuti muti ndayakuzokudururira hana nhamo dzangu nhasi. Wotika kuudza nhamo dzako kumuti. Muti will never betray you. Asi munhu anofamba, munhu wenyama anokubetraya. Vazhinji vanhukadzi makabetrayiwa nevarume makarivara musingafungiri, muchifunga kuti everything is okay, everything is fine. Unongorohwa nesurprise betrayal ba. Watove heart broken, hauchazivi kuti zviri kufamba sei chiri kuitika. Because munhu wenyama, munhu anofamba. Mwana wamai vako unozvarwa naye. How many of you pana vakabetrayiwa nevana vamai vavo? Mwana wamai vako chako unogona muwana kaurara newe unoti murume wako. Mwana wamai vako unogona kunzwa kuti ndiyari kufambisa makuhwa muraini rese about you. Mwana wamai vako, what about just a mere friend? Anokuita sei? Kana mwana wamai vako achigona kutsonda, mai vako nyakukutumbura, unogona kunzwa kuti nyaya yemufamily yemumba menyu vaenda kunoudzawo bhururu wawe panext door vachiti ndiri kusheya. Mai vako nyakukutumbura vanoenda kunoudza mukadzi wapanext door kuti asawira zviri kumba mwana zvakawaita mumbana wangu zvikadai zvakaenzana nemurume ndizvo zvindibatsira ndo kosha Mwari. Keep your secrets, guys. Learn to keep your secrets to yourselves. Mazamenya hamuna kungopiwa kuti aite decoration iwe kuti muite cleavage. You were given this breast for a reason, and to keep your secrets inside there, because no one is to trust these days. Or time for trusting anybody or somebody is gone. It's long gone. Right now, trust in yourself and trust in God. Period. Tell God and you will never go wrong. Kneel down and tell God your problems and you never go wrong. Munhu wenyama anonetsa. Munhu wenyama anotora dambudziko chairo. So guys, tati tigare tanyauchidzana ipapo. Kune vaya vane Cain naAbel exactly. Mukoma nemunin'ina. Vakakuurayirana pfuma. Kutengesana negweseri. Kuzoti wako gamuchirai naVenenzia. Kwai tiri mafriends. Handa kutomuudza yose. Unosvika pakuudza shamwari zvemubedroom mako. Kuudza shamwari zvemubhurugwa memurume wako. Kuti ini baba kwangu vakazondishandurudza vakadai ufunge zviri kumba kwangu. Shamwari yauri kuudza ika ina baba vane kadora. Kumba uri kumutaura zvinhu zvemubedroom. What do you think is going to be the next move yake? Akuda kuzvinzwawo. Zvauri kumutaurira kuti anzi ndiri kuitwa kumba kuti kushandurwa nchiitwa so. Anoda kuzvinzwawo. What is going to be the next step yake? You tell your friend yako chaiyo kuti unoziva unosvika pakumudza zvimwe zvinhu zviri deep kuti unoziva kumba kwangu so baba vekwangu kana vakakubata vakakudai vakandishinyorera iweka munhu ari kuudza asati ambosvika kana pawasvika asati atambosvika pauri kutaura ipapo haazvizive anongozvinzwa kuti zvitaura magrupu eWhatsApp haazvizive chinoitika chii kude sei inoti love them all but trust no one. Trust no one, not even your shadow. Don't trust it, guys. Anenzeve anonzwa asina nzeve hakuna hana ndikoko. Most of people anapatikana kuti vhure right now 98% yevanhu vari pana apaka 98% yevanhu vari pana apaka makapoto betraywa chete. Betrayal yakatomboitika chete. Betrayal yakatomboitika chete from a friend kana from a family member kana from somebody even close to you or somebody inotoitika betrayal. Hapana asina kuti betrayal. Whether wakaita sei kana whether wakaita sei betrayal inotongoita betrayal unotongo the other part unogona kuzvipa nemwoyo wako wese kuti you know what ndawana shamwari ndiye uchimuda nemwoyo wako wese but shamwari yako iyi kai isina that same feeling yaunayo iwewe. Andiona
asina angachoti aishamwari yangu onje handiona zvomutomuudza iwo anotoriwo newake wari kuti uyu ndiye best friend yangu isiri iwe saka azvimutyisi kana kumubvunisa kuti zvauri kumuudza iwewe azvitori anoudza yeye anoti ndo shamwari yangu chaiyo anditi mazviona. So guys know your real I don't know kana muinawo mafriends vanawo mafriends. I'm not saying you don't have friends, but vanawo mafriends know who your real friends are. Don't just go around sharing everybody everything in your life with your so-called friends usina background yakakwana nezvake because mangwana uchachema uchanonetsana nevanhu vasipo uchavenga vanhu vasipo uchatuka vanhu vasipo wekufungira kuti ndofunga ndiningi chete handitika akazvitaura izvo ningi has got nothing to do with that. Uri kusiya nyoka iri padhuze newapa uchavengana nevanhu vari innocent vasina chavanoziva uchisiya nyoka iri mudhizo newe. Saka kuneva nemashamwari I don't know how you do it andizivi. It's okay also to have friends handika but have limits guys. Zivai ma limits, zivai pekugumira. Izvozvi as we are speaking right now somewhere around the world pane mafriends so chinguri vagara pasi pemuti na 7 makuseni nanhasi vakangogara pasi pemuti kana pajurawo and I'm quite sure somewhere around the world itoripo vamafriends akadaro vari kungoita makuwana nhasi nanhasi vari kungota sati vapedza bhaketi rakaweterwa mumba rezuva reweti riya richingorimo mumba kana dzakuenda kumapasti 6 uko ndopachamhanya kunobvisa kusati baba vakuuya rakuenda kunoteurwa manje akuenda kunogadzisa bedroom manje. As we are speaking there is kunotori nemafriends somewhere else vakatogara pasi vane mapulling socks avakavata vakasunga nezuro vakachakasungana nhasi matii amwiri wavapiwa tii pasi pemuti vakadya lunch pasi pemuti nanhasi vachiripo nevana vasati vageza nekuda kweshamwari. Shamwari unosvika pakuiudza zvese mashamwari guys you cannot always be on the same level and amukwanisa kuita same level kuve pasame level nese mashamwari. Saka the other friend you might find kuti maybe iwe unoti wanei shamwari yako haiti wanei anditika varume mabasa amuri kushanda ana kuti ari kushanda ana kuti fananei anditi saka iwo everyday shamwari murume wako vamwe they are so lucky kuti muswe birthday chako murume anomigira makiye mota. We have seen so many people vachingira makize mota kava birthday kunzi happy birthday my sweetheart nemurume wake anditika shamwari yako murume ndibhirita anditika mari yacho asati asvika palevel yekuti chi akwanisa kutengerawo mukadzi mota pabirthday uri kumhanya makuseni watengerwa mota wavigirwa motikari manheru makuseni ndosvika kwachiedza nenda kutadza gamuchirai mota yanga ndakatengerwa kuchiedza wave kumba kwagamuchirai gogogo ndakatengerwa motikari iyi mota iyi kutengerwa pizza cheche kutengerwa KFC Nando's cheche KFC yekuchipai unotomhanya kuti ndatengerwa Nando's iye kumba kudya nemuriwo. What do you think you are instilling and you are installing in this friend of yours? Kune chinhu chinonzi godo guys, kune chinhu chinonzi jealousy guys. Chero anga achikuda but ukaramba ungonomuudza everything day ndatengerwa chakati ndakavigira maroses nezvo takazobudati kana ndika out kadai iye kuba wake hazvizivi. Kune chinhu chinonzi godo chingu zvinhu zvingori normal kumunhu wese godo riri normal kumunhu wese at some point. Kune chinhu chinonzi godo chinogona kusumuka ndosaka mtunzi ati kune mafriends anourayana anoisira umwe poison muchikafu shamwari yake kuti afe pasina ngonzo chinzi aramba wake murume akugara nababa vangu murume angarova shamwari yake because anenge achifunga zviri kuitirwa uyu kana akabva mupicture uyu neni chaitirwa izvozvo andimona anenge achidza kuti akabva uyu picture ndikapinda inini neni chaitirwa izvozvo not knowing kuti zvakasiyana. Unogona kunyengwa neshamwari nemurume shamwari yako anotengera mukadzi wake maLamborghini chaicho kana maRange Rover andika iwe ukasapiwa kana kobiri ukasapiwa kana carrot utengerwa carrot chaicho pamusika riya vari 50 cents ukasaritengerwa. So guys zvinhu zvamunotaura neshamwari dzenyu zivai pekutaura muchigumira kune vane shamwari zivai pekutaura muchigumira. Do not share nezvimwe zvinhu zviri deep. Unoudza munhu shamwari zvinhu zvemufamily menyu zvese zviri deep kuti unoziva kuti baba vangu vakamboenda kujeri vakauraya munhu kati baba vangu vari nemapurisa izvozvo so zvavakaita ufunge mai vangu vakamboura uri kuudza a friend yausingazivi family secret yemba menyu iri deep. Family secret yemba menyu iri deep. Unoziva izvi zvimba mangu zvikazadai izvozvi zviri kutodai so paunomuudza kuti warohwa anoita kusekerera kufara kana kuti murume ndawana message mune muforume vake mune message kana tanga murume wangu ndamubata ari kuhurara nhiki sani mafariro anenge achita nechemwoyo asi achikucomfort ndiwanoenda futi negweseri achinokutengesa futi nekunokuchera futi. Shamwari dzinoparira shamwari dzinourayisa shamwari ndine nyaya ndinayo nyaya yeshamwari. That's a real story yakaitika but I'm not gonna tell you today. Ndikuda kuzoudza vana pashow yevana yaindoti uyai nema 13 years and above. Oh, takazonzitengere pachi pa 10 years aniti pa 10 years and above ndopa ndakudza vana ava because these were teenage friends.
zvakaitika kumanyaya iyi yakaitika kuma-teenage friends. So it's pointless kuti ndiudzemi madhara machembere munogona kushandisa pfungwa dzenyu fast nekuona zvakaipa, but you tend to ignore ma-symptoms nema-signals. Muchimaona kuti this one is not a good person. Vanhu vachikuudza kuti this one you tend to ignore. Saka iyi nyaya iyi kai ndichazoiudza show yevana pamuchauya nevana venyu paya makagara navo tichitaura nyaya yevana, tichiudza nyaya yevana isocial media nema-friends ichi. Anomaona ndo pandichataura nyaya ishi. Because vana vada kuti vambofamboona vofuti stereke tirambe tichingovarangaridza. Though I got a disturbing message muso takabva kuita message ya topic yevana panapo, the following day pane mwana akansindira murabaraba message wakadai. I think I have the message. Let me read it for you. Let me read that message for you. Message andakasenderwa nemwana. I think the parent is here. So if I'm going to read it, uchaziva kuti mwana ndewako. I'm not going to say mazita, but uchaziva kuti mwana ndewako. Ndoda kuti ndiverenge this message muone kuti Facebook yaita, social media yaita impact yakaita sei kuvana. Ndoda kuti muone. The child was even threatening kuti ndoda kuzviuraya because mai vamudza kuti, did you hear what Simendi was saying? I don't want you to use this phone again. Ever again. Kukuona uchinda kuuza phone kuenda kuma social media. I don't want it. Mwana wako yachindichemera kutaura ina mama ndikati your mother's decision is final. Andachalotaura mama wako. Kana mama wako ati no social media, that's it. Andichika chavataura ndo chinoro ana kumba kwavo, not inini. Legai nditsvage nyaya yemwana ndikuverengere. Check your friends guys. Check my friends enyaya. Inonoka kuvhura regai ivhure. Ndoda kuverengera message yakanyorwa nemwana iyi. Kunyasona kuti vana vapinda kupinda munoziva ndakati ndi zvakaoma. Ndakati mwana ngoda kuzviuraya just because mama wako akati bvisa Facebook inda unofa. Ivo vanosara chidya sadza. Ndozvandakamupindura ndikati na unofa vanosara chidya sadza ravo. Iwo wafako. Hapana chavanomboriza mai vako, vanongokuchemawo vokuvigawo. Inda hako unozviuraya kana wafunga kuzviuraya mwanangu. Nokutika kuti chi mai vako she wants the best for you, but you kana kuona kuti wakuda kuzviurayira nyaya yeFacebook then zvavo kwauri. Nda inonoka kuvhura kandi nda saka ndakati ndoda kuitaura pavana. I want this. Iri kunonoka kuvhura inda. Let me try to use this one. Let me try to use this one. Ndikuverengerei that message. Muzvinzwire mega. Mubereki wacho let's hope mubereki aripo achaziva kuti mwana ndiye wangu. Anditaure zvangu. I'm not going to say my names. But ndichangozama kuti ndikuverengere message yacho. Muzvinzwire. It's true, my friends, they will shred you to pieces. My friends, kukubvarura, kukusiya wave vulnerable. All right, we have Vura. Let's go to it too. Nikavhura inda vakandi network wedza. Mwana kundibhega kutaurai. Kundibhega mwana taurai namai vangu. Taurai namama wangu ndozviuraya. Kutoya chinotarisana naone ndozviuraya because mama vakanga vakateerera takanga vakandidedza tikateerera show yenyu Simendi. Saka mama ndikati noti Simendi iwe zera rako iroro.
uyanenge nditori umu vana vanegera enzaniko alright number 1 right akatondibvanyira kuti my mom is your biggest fan pamadiaries right handichaburitsi nhingirikiri hangu picture yemwana right this is the story that I'm going to read ndikaendivhare picture yake this is the story that I'm going to read right right akatondisenda imwe message andakuzoiona ura ichiri kutanga ndeiyi I have a problem. Hello, Sismeli. I have a problem. My mom wants me to deactivate my account due to the life you had in Ezuro, which is okay. But Sismeli, I've been depressed for more than 5 years, and my mom hasn't been supportive because she doesn't believe in depression, and that's fine. When I'm on Facebook, I feel like there are so many people that care and support, encourage me. And now I feel better. She wants me to delete it. That's okay. But I'm so scared of the person I'm going to become to tell you, I even smoked weed today, got involved with alcohol and all that. I'm even thinking of committing suicide. She's still not aware of it because I stopped chatting with my friends. I got people I don't know on Facebook that supports me and tell me it's okay. I stopped going for zvakawandisa anyway, zvimwe zviri personal. This is a kid. This was a child. Antika, this is a child. I think she's 15 years. This is a child who's 15 years. And then ndakaona kuti mama nyorwa yata message ndekuda kundishaya nepasi pemugodi kuti ndinotaura namomzi zvimwe handisakwanisa kuverenga because zviri deeper like atizodikanganisa nditika kundishaya kuti ndiende kutaura namai handimaona kuti aiwa regai mwana because kune vanhu vari supportive vanomusupporta 15 years. What have you gone in life? What have you been through in life as yet? Chekuti you want people who doesn't even know you to support you. Vanasinga kuziva kuti vakusupport all for what? And I'm going to let's hope the mother is watching. Ndoda kuti vandinodzoka nisho yevana. Ndoda kuti iyo yekuti kwaidi trust. Bring them those kids back here again. I want to tell them what happened to one of the child because she was trusting a friend wakasangana naye pa Facebook. I want to tell you what happened to that child. Antika, I want to tell you what happened to that child because she trusted a person wakanga naye pa Facebook. I'm offer support. Achitaura naye achidini mai vake vachimuta. I don't want you to chat with people that you don't know. Achivharavhara mai achididi akatiza usiku nepa window akaenda. Muri kunzwa kune that trusted friend mai vanobhowa chinzi mai vakanobhogara nawewe. Akatona kunge mai ndo vakaipa because mai vaimutsiura. Saka mai ndo vanga vatoipa. I friend dzainzi dziri kundisupport idzo dzakadzanaka. Akanzi uya kugare kuno kuti a place ndindoga iko zvino uyati akainda mwana. I'll tell you what happened. I'll tell you what happened after mwana aenda ikoko. Ndichaudza vana ndo vanchaudza isinya yenyu vanhu vakuru inyaya yevana. Inini handindoita maresearch acho ndindoitira vana venyu vana vangu. Handika vangu vana venyu because mwana ndiwe munhu wese. Handika I'll tell you hakuna zvokubona zvikai vanhu pavari supportive munhu asinga kuziva nokusupporta chichacho chanenge achikusupport. Ndo zvatikutaura kaizvi tinenge chisupportana pa screen apa. Handika asina chemumoyo kana tivabe kuseri kuma WhatsApp unochinzi akaundugwa and akaundugwa singaiti kuona akaita marikavhara apa akarikavha apa isu ndozvatinoita vanhu vatema ndozvatinoita isusu vanhu vatema handiti maona you know it handisi kunyepa mafacebook streets uku munozviziva kana ukanzwa kuti live yekutukwa munhu tinenge tiriko takazara handika tiri kukuzira tukafamba nebhora ramba wakadzvanya tsika munhu usajairigwa usidzokera kumasure famba naye handimaona tiri kukuchidzira niti tapedza kuchidzira same people the other party iri kutukwa iyi ikaresponda wochita live same people vangachitifamba naye vanenge vari uku futi vakuti zvangachikuita here akaiti zvakati famba naye usatombomira famba nebhora kuti vanhu vari kwese that's who we are. Chokwadi chinorwadza but it's true. Tiri kwese we are loyal to our entertainment. Mpostori, I can read kana anoita Kadashi. Thank you for saying that, but I can read the line kana nditaura nemwana. When I'm speaking to a kid, I can read the line kuti yanga ide kuti nditaure namai vangu I want to be on social media. I spoke to the child inini. And after anyura message yake I spoke to her
ini personally ndikatonzwa kuti aiwa zvedu hapana nyaya, right? Like I said, I didn't want to get into deeper of the to tell you deeper of this story yemwana antika. I ended up saying, okay, let's connect the mother. Hunza mai, what did she do? She ran away. And see naive zvekudaro zvokuti ndobva ndazongoti mwana ndongomita brush aside usina ku no. I had a chat nemwana tikataura ndikati all right, I heard you, let's bring in the mom now so that you say whatever that no I was smelly kana indongoda tumukumbira and this is zvekudaro. Akuna mwana is not going through anything and she's very much okay, very fine, but mwana aida kungondimbani kuti taure naye kuti aiwa murege aita Facebook inewa watch inonzi ameno mobota mchingo ita movement inonzi tarisa inonzi profile yemwana ndakataura naye inini. Saka hapana clearly chokutanza rinda through something. If the mother is here ndikato tindivaudze right now vakatochema pano kuti mwana muti handichuriri right now ndikandimufonera kuti ndiri palive uyotaura zvaitaura hauye, she won't come because ndakataura ndikatazomuudza kuti kana wakanditarisa ka handisisisi zvokuti kuti sisi ndofunga uri kuona soti ndiri zera rako tinopurunzwa ndishayashaya. Learn to say the truth. Rungoda Facebook anditika taura nyaya yako, usataura nyaya dzisipo, uchida usataura nyaya dzisipo. Aiwa hakana sorry ndakataura naye at length guys. It's just that I can't go into details because probably pane vanogona kubatanidza vakaziva kuti ndivana nenge, of which I'm not supposed to do that. I'm not supposed to do that, right? So guys, right now ndakuvhura ino nyaya isi yevana iyi yevana ichauya musi wacho. Saka zvandichaita inini, if you want kuti munyatsoziva kuti mwana aida kundishayashaya, I'll talk to the mom anditika I'll talk to the mom ndoti mufone munaye mwana anditika munyatsonzwa kuti munyatsona kuti hapana mwana kungwarisa kwevana chete kungoda kungoita matricks evana yamowaziva matricks evana ndozvaangori chero dai mukatonyatsa muona munhu kuti anditotore zvake munotonyatsona kuti hapana kana issue anditi maona. So vana vechidiki vana vadiki they try to manipulate us. Ezera remwana iyeye ndinaro zera rangu muno, saka I know how they play, I know how they do it. Ndotozviziva ndokazvinza saka longa chifunga kuti unogona kundi shaya iwe wobva watobudirira iwe takabva neikoko zera racho iroro ndinaro muno animona. Saka you can actually see kuti dzimwe nyaya dzinenge dzichi hakuna nezvengoda chi Facebook. But zvisinei guys, iyi nyaya yeshamwari ndakudzai tamba wega. Aiwa Sasha B guest hakuna anditika and you bring your panel. Yes, Maggie, I am allowed to do that. Yes, to protect people out there. I am allowed to do the because you hear the story, you hear in this clouds kuti story in shansa kana kudai so and what not kama wasati publish we. And then what? You next time you people take the nyaya na yema kufamba lepa muno waziva makutu kanganisa. Antika inango kupa kuti muzive kuti zvineitika. Ndati nyaya idzevana story and doctor yevana ndichaitaura pa show yevana. Iya isi show yevana. Isi show yevana isho yevanhu vakuru antika nyaya yedu pano isi ndeye ma-friends atinawo mukati moupenyu hwedu inhasi yevana ishi yati yatikutaura iyi taitaura musi unoti wandinoti nhasi uyai nevana noti vana nditauri navo vega ka nditaura navabereki vacho muripo kuitira mangwana handichimaona that next time ndakati vana ava vafone please itai kuti vana ava vafone vachibvunza mubvunzo vabereki vachivadavirawo vana ava ngavasununguke kwatiri. These kids they must be free kwatiri, vabvunze vasununguke vataure tikwanise kuwirirana navo zvakanaka tiseka navo tichivakuta kuti vave even akasangana nedambudziko kungave kumbanza kuti rega ndiende kuna Simeni ndakambotaura navo handimona, rega ndiende kuna Messi ndakambotaura naye, rega ndimhanye kuenda kuna Mems handika because musuya vakambondibatsira moms panaviri pashow yevana. Let them be free kwatiri vatiudze handichimaona because tikanya kwavharira futi panzeka we are pushing them into that direction yekuti vanenge vachida kuno experiment because we are becoming too strict handimazviona. So guys, but aisinya yevana takuda kuti tivhure maline timbonzwa wese anoti ini ndakaitigwa maborobobi nefriend yangu handitika ini ndakaitigwa maborobobi neshamwari yangu handiti zvokuti nanhasika makunda akazorikavha asi marikavha racho akanetsa. Saka it's just a random talk guys. Atina guest, I'm just guest ari kuyana 8 antika ana 7 dzokuno kuAfrica anti iye ari kuAmerica kwaari saka amanoti kwavo dzedziri nguvai antichimaona. Saka ndakuisa number anditika you want to share iyi ndogona hangu kuitaura because yaita public pane imwe yaita public iyo ndatoiwawo nhasi mira ndipo tanga ndapina number iyo yaita public saka ndinogona kungoitaura nokuti kana changoipa public chinenge chongotaurika uko unenge wagoti kuti chasingadi kutaura nyaya dzavanhu dzakabandika kunotsvakana nenyaya dzavanhu ndichitaura aiwa izvi handikwanisa asi kuti zvinenge zvaisawa papublic aiwa izvi tinongo zvianalyza wezvo andimaona right.
hanzi guest ane nyaya yei chandogoziva guest nyaya yake togona kuita matishu but nyaya yacho ndeyechekwa handisi kuziva right yanda betray handi kutaura nyaya yemafriends handisi kumenshena futi mazita asi ndikuzainda nhasi yaitika nhasi iyi ichiri fresh izvozvi ichiri kutopisa iyi iri fresh iyi yaitika kumoza tine magrupu edu atinenge tiraya mawhatsapp grupu machichi sadibonani machichi magrupu atinawo kune rimwe grupu randirivo rewhatsapp handiti kwaitawo efelo sister mufunge efelo sister yeye ari kudiaspora handiti ane mwoyo wakanaka anobatsira vadzimai ari mugrupu imomo maadvices guys go to school guys do this and what not handitika isusu nenini izvozvi handika izvozvi ndikuenda kuchikoro ndikutoverengawo handika because of musikana yeye handiti maona mukadzi yanenge achingonyora achingodi ari kuma-early 40s sezvineiwo munozati kudiaspora ukazhinji titi munhu unenge usinawo nguva kana kuti lakire kuti unowanawo nechimuchinda ndobva anyorawo kasi ari kuti igrupu remadzimai chete handiti ari kutioka kune vamwe vabiya angu vaningina vake veduwe kana uchingoriwo nemunhu ari singuwo ari kutsvagowo munhu handitika please ndite hukapo vari kutaura kapachishamwari pausisterhood handitika paita 1 zvaaita manje uyu musikana uyu vanga vachiwirirana kane uyu ari kudiaspora handiti aenda akati ini ndinayo zvaakaita manje akabva anotsvaka vamwe baba vemuraini make vari kunzi akambodanana navo mishamwari dzenyu idzika akantsvaka baba vemuraini vainzi akambodanana navo handimaona akasvakati right iwe zvotoita toda kuita dhiri panapa handitika iwe uchadanana nemusikana ushu ndichakuintroduce ka wodla mari ndakamuza tokasana nemukadzi handitika uri single iwe chetese tichingodla mari tichingotumirwa mari tichingodla handitika iwe keep a low profile murume akabvuma pinda mugemu zvaitika izvozvi iri kutopisa iri kutopisa izvozvi so handimaona zvikanzi unongochingodla mari handitika vabvumirana paya murume uya waintroducwa kune sister iyi handika aintroducwa kune sister iyoyi handiti mazviona svika vawirirana havaita nguva vachitaura uya kuti wandiri divorce sure ari kuinda neifloka remember mumagrupu pamunenge muri vakadzi ninge uchitotrasta ka uchitotaura dzimwe nyaya dzako uchitoti kurelationship iri kufaya uya ari kugona kuconvincisa kuti chi ndiri single zveshuwa kudawo mari yaitumigawo hatizivi kana chi hamene obviously kanenge achitotumirawo ndabata muchindo wangu achitoti good munhu chi munoziva kana munhu akateya chaakateya anoita good munhu kupeta muswe kudai akateya zvaakateya handimaona vakuda vachilavhu iri kudanana kusvikira pazangoti muzakana chinhu chakangoipa so chinhu ukaita chinhu une mweya wakaipa ukaita chinhu uine mweya wokuparadza mukati mako hachina kwachinoenda hachibudirire because that thing that you are doing it with a hidden agenda, you are doing it with an evil spirit, the spirit of Jezebel. Handitika sezvinei musikana atenga kutoita murume mapepa vatodanana kugrose vat2020 handiti vari kuklika connection iri kuitika but connection iri kuitika pa wrong person. Hanimaona munhu ane masecrets murume wakadzvakigwa uyu pane masecrets aripo uye atoita mapepa go izvozvi gore riri kuuya rino iri mwedzi unotevera uyu pasera muna machi murume yanga ari supposed kudodi kutobhururuka akananganira ipapa murume yanga ari kutobhururuka mira wabva kwafona all right the guy ndingotora hangu ndi kola hello kola volume yako iri pasi kola, can you please add your volume? Hello? Ya takukunzwa manje. Ndakanda subject yanasi ma friends. Ndakatobvizwa umfuno pane dzimwe shamwari dzehungu ndakatobvungu ndamutsamari dzekuti mamezi but hapana kana chinombobuda kuti areni ndakatomboitawo ma friends then ndatoatrasta nezveise pese pandakatozonamwawo chakatozongondicreatirawo ghost account kutumidzira murume wangu pamwe panzvimbo pandakandii pandakandiri pandasingafanira kunge ndiri ndatinoti vanhu vari dangerous saka ini mazuva ano vangu ndototya vanhu asi inini ofuti ndototyisawo because ini ndakazombotrust kuoneramwo ndakaremerwa I'm liking it. You are saying the truth. Utara chokwadi. Inini ndotya vanhu because ndikauza vanhu padhuze pangu ndakazoona kuti munhu ari capable yekuti rushira shanje munhu ari capable of doing anything. Inini ofuti asikauzvijustify kuti ndiri perfect and stuff like that. Pane vamwe vakatomboone 1 or 2. Ndakazoona kuti ini ngatireno wazotraya kubatsira kana munhu auya ane nyaya yake kauda kuzotochengeta. But pane pandakatomboremerwa handikunyima. Ndakatoremerwa saka ndinongotrust nobody mupanamo asi life yacho kuti yekurarama usingatrustiwo vanhu it's not a good life makaona because pane zvinhu unenge utongosheo kana ungoita a good time nevanhu but if you don't trust the people
when they're not really faking, Mabona. And finally, fake up, so it means most of the times now I prefer being alone. My sister, sometimes I think it's better to be alone than to be around toxic people, because you can never open their hearts and see what's inside their heart. And we can pretend. Ndogoda kukupretendera pano kuita a loving friend yekuti unenge uchiti ndakabata shamari yangu pano, but zvandiri kuplana zvandiri kuronga kuseri you never know. Antoona. So inini, if I tell you kuti paupenya ndakaguma kuita chinonzi shamari ka, ndinofunga pano ndogona kudedzera kana mukati chededza kana mwana kana andiwe pano mabvunza kuti chinguri magara ipapo. I've been with you for quite a long time, I think 4 years ago. Makamboona here munhu anogogo kuchigogodza ndotsvaga mai pano muzera asana mbowaona handisati kana one day ndogara pana ipapa ndopata chitotukana totamba topedza ipapa zvokuti ndatoenda mukanditi ndina addiction nefoni ka ndokudza kuti icho chondo chigwere ndibatsvagire jekiseni racho vaccine yacho kwete zvokuti kwai friend twai ndikusunga chichambona bhuru wangu aiwa ndinaenda I'm doing so well and okay handina problem. Like just to fall in love with yourself, to find things that I love. My friends. With yourself, you get to know yourself better. When you know how to, like, after Jango, because you know what to learn, and you never. And I go to remain in contact, but it's good and well, because I'm not saying that the million is not challenging. But if I did it all, my challenge is not in the mail with the annual. I see you good, I want you to ship over and do it. And in a couple of days, I don't know what to do. Somebody I'm doing, and I'm going to go down. Opinion yake, but majini tamba wega zvako, be yourself, no advice, because good advice. One is chinotyisa zvakatoa even murume chete, even vakadzi chete vari moro kuti trust utozoonekwa mo, but muchawaite intentionally mavanhuizira zvotoitika unintentional pamafriend yakundiwada kubetray unintentional isingatomboda kukubetray utombereka naye kukubetray pangainini I know munhu andakabetray nekutotaura secret yake kuchuze munhu. It wasn't like I wanted to be evil. Zvakazongoitiko kuti zvakazongoitiko because ndine opinion yangu zvazvakaitika. Ndikati 1+1 2. Kana ndakanaemerwa paipa ndikati 1+1 2. Ndaitofumura chi nyaya mumwe. Saka iwewo pawakazobatwa uri panzvimbo yako wangafunga usiri apa wakazoihendla seiwe? Anyaya iripo manje kuti pane situation yakaitei kuti kana munhu achikuda nyangwe akauzwa chiya ndii anogona kuti ngatizvigadzirisei. Isusu iyoyo nyaya vaitseyo yakatiparadzanisa ndakatozoparadzanawo nedzimwewo but iyoyo takatsaya kuishanda ndopandakaona kuti even munhu kana akatsaya kuda kuuraya kana kubetray kana mwari vasingade hapana munhu anokwanisa kudestroy. At my own time, I would destroy them. I would give up. Because of the kind of trust I lose, I did it. You would never know what I know. Trust I lose, I was on the way. That's also about to be not be living. No one will come over what I do. To be here, the moon, someone can just put it right. I don't want to go to what I'm going to do. When you go to the teachers, they don't know when what she do. When you put that to follow to end out, I will find out for more than you need. I don't go for it all the time with it. That's what you are doing. But sometimes I'm still running with it. So when you go to the Canada, you can even phone it. When you look at the mobile phone, both will say I will prove and trust to it. No, in a name like this. So the other work with I get to the relationship. If when we put them on both, one trust there to lose because you want to do the one now. That's what it is. Ndofunga maita zvinogara zvakadaro zvokomba neghosti imi zvanga zvatoita. Kola. Ndiknokuya. Enderamberi.
pachenyi papo yakuda nemunhu wangona ungoritori naye wavanzvisa ende iwo mwana ngapamene nemunhu ngapamene vanhu vasingazive wavanzvisa so sometimes sometimes togona kutonge mafriends so topedza tangomucompetition isiri necessary exactly tikangobvisana mulese munhu unoita we are not in a competition we should compliment each other inini like excuse one ndakangobvisana zvangu but I think I'll make a very good friend because instead of competing if we compliment each other nditi kunozoti uyu akadai so uyu akadai so uyu akadai so uyu akadai so kutomirirana I think dai kuzobhucha mwari waDavid nanza nemwana waSoul waiwanikwa it's something that can be treasured but unfortunately mulife atikurarama ezvinezvi zvakunetsa so inini zvangu because ndinongoti kama human beings ndakatongoti option yekungoti ndisambandika kusambandika instead of pretenda kuti we are friends kana tikunyeverera zvekunyevera zvezve handidi kupretenda for a single day in my life so I owe it to myself to disapretend to anyone for a single day even kana singade drink I don't like it zvakanaka kutamba wega manje you become so confident with yourself zvekuti if you don't like it drink you simply say I don't want it apana munhu anongokucomplimenta kuti ndakati pane nguva yekuti ndakangotanga kufamba nezvemusoro zvangu kuti ndinodagabrel soro moti kuneske mawezi kungeita sei because I don't have friends no one can tell you hey soro wako wakashata hey chakati you just become so uita zvaunoda sometimes ukavana ukona ukasapfeka nyangu zvakanaka so unoona pesi munhu anotanga kuti kutsondora shamwari yako zvoti chakapeta ndikutanga kugadziriseka munhu anoti achikutsondora so like masepos acho ndakazomboitwa one futi musikana wandakambotamba naye handinazombomaona ndakaenda kuti but she was good she was very good because every time pananga ndinaye because ndaitopinda museko macho she never wanted me to be anything she just wanted me to be me because ndowazofana kushama ndopaza kuti mashoti tukanyanya short so vanhu vachinji vakangondona nongojaja kuti this one could be she but I just love my legs you know so like if you don't like it, you don't look at them. You know, when I say that we're going to comfortable, so when I'm walking, I'm going to my shorts out to secure a room. After the say. But if I'm one who embrace, so I don't want to put anything in me, I got represented by you. When I get trained by you, until I'm going to put you feel insecure. So, and my friends, my ginger, the one that got all of our own, I'll want to put a confidence and I was all voice, kind of control opinion, and I was kind of ready to win the ballet, and it is just. Life can be free. Life can be free with it. Right or wrong, you've got that when you can choice. Because it's all wrong, only enough from the wrong. Then you become better. Okay, it's all right, good for you. Thank you, Stimulating Platform. Thank you very much, my Ningina. Thank you very much. Bless you. Bye-bye. Right. Mamunzo akamwana uyu hanzi ndaimboivewo ndakazorevegwa pandakanga ndaenda panzvimbo pandakanga ndichinga kunge ndiri ndikarevegwa ndikazombokitikwa ghost ndikataurirwa zvinhu zvakawanda zvikadidi handimaona mashamwari asi I'm not saying kuti don't have friends because kuna vamwe vanelakire kuitawo magood friends ekuti chero vakaparadzana vanoparadzana mune zvakanaka handika vanongoignwa umwe nesecret yeumwe umwe nesecret yeumwe but how do you rate now to see kuti this friend is a loyal friend unozviona sei because as far as I know mafriend anokuchengetera mav11 kune mafriends unenge uchizvifirira chako uri friend chako hanzi ndibhuru wangu ini uye take to be my sister CV11 anga kamachengeta akamirira one day raunotsvedza konzi ndakumaburitsa maV11 handimaona saka is that not blackmail is that not betrayal I don't know kuti panohendlika sei saka ndisanda pasati pawafona umwe munhu nyaya yangu ndachitaura kuti kutopisa izvi so right nyaya kwabva kwatofona umwe munhu saka ndichakwanisa kupedza nyaya iya naida kuti muzive ndavaona mucomment section vanhu vacho ndavaona mucomment section vanhu vacho ivomu ndavaona mucomment section. Kola hello. Hello sis Mary. Muri sei kola? Ingani. Kuri sei? Inini kwandiri friend zvakafanana nekuti muroyi. Ndozva zvinoreva kwandiri. All right. Nekuti ndive single nhasi uno it's because of a friend. Ishamwari. Zvamamboreva zvazvokuti paushamwari hamufe makaenzana kuti mese mungawane kana kuti mese munoshaya. Wanafanira kunge achiwana, wanafanira kunge achishaya. So some of the friends vanenge vaine godo, vanenge vaine jealous. Saka iwewe kana usati
kuziva kuti shamwari unomuudza kana zvemurume wako anoenda behind your back, anogona kunoudza murume wako futi kuti vanga vachiti zvakati zvakati kana kuti zvazodai zvikadai. Saka inini ndinoona hangu kuti kuzvitambira wega kakaka haufoveta kana dambudziko, hauna kana problem, hauna kana panovava. Because pane vamwe vakatozosvika pakuzviuraya after shamwari yaburitsa zvavanenge vachiita. Saka inini hangu ndinoti pasi neshamwari, amene vachiri kuita zveshamwari mukore unoyu, but shamwari chinhu chakaipa. And sometimes kana wakaroorwa zviya zviya, murume anogona kuyaukudza kuti no, usatambe namainingi. It doesn't mean kuti murume ari jealous about mainingi veve, but ukadazonyatsodzitsvagiridza anenge anzwa something kana kuti awana something big about mainingi veve. Yotoita umbimbidoga munorambidza shamwari yangu chichi, no, pane zvaanenge aona. Saka kana usina maproblems muupenyu hwako kaka, tamba wega. Kana uine vana vako, tamba nevana vako. I think that is my point. Okay. Thank you very much, Kola. Thank you, Erigatimbonzgova. Right. Saka ndakuda kuti zandiza vekupedzisa nyaya iya kusati kwafona umwe. Right. Saka izvozvi iri kutopisa izvozvo nyaya iyoyi. Izvozvi iri kutopisa izvozvi right now. Iri kutopisa. Right. Zvadini paya. Vari kudla begi, vari kuda kudla begi kare musikana anti kare mukadzi. Mukona mukadzi she's so nice mufunge. Very very nice. Hana basa nezvakawanda hana basa nevanhu anotokanda maideas achitodi like you know anongotodawo companionship chete handimona right. Zvadaro paya musikana yakavadaro dhiri rakazokanganisika pakuti izvo murume wangu asakuzokuda ndege mwedzi unouya basa iri muna machi achidibhuruka kuinda handitika angafunga kutoende papa zvinoitawo zvinogadzikwa nemweya wakaipa. Kana une dhimoni rako ringaita uchiita chinhu, if you do something out of spite or out of jealousy kana out of hatred, it doesn't go anywhere. There's God up there who exposes zvinhu zvakaipa right. Ndobva aita sei paya sezvinewo hamunoti foni yakasvika sei mumaoko memukadzi ndokuona marisitsi emaraiti migwa murumewo nemaconversation. Mukadziwo murume uya murume akati handamukadzi ndakafigwa uya hanimaona kana takati takaramba naira ameno ndokufonera ndokubva abata mukadzi uya zvikanzi newo udana nemurume wangu apa chiona izita ranga rakachinjwa imi vanhu mune utsinye imi kuchinjisa zita zvikanzi udana ninginingi uya akati handimuzivi ningi wamukutaura zvikanzi uri kudanana naye unogoramba sei zvikanzi aiwa ndisi kudana nemunhu wamukutaura ndifunga meta mistaken case of mistaken identity handisiri ini mastasiyana kapa murume uyu kumba mai anoziva ane rimwe zita uyu musikana uyu wokunyengegwa paitwa dhiri apa ari kuzivawo rimwe zita handimaona akati iwe ini handisiri inini mai vakati ndiwe kwakuchiburisa chipurufu svika usiri wene wakanyora apa iwe uye ndopakariwene ndakati ina zita rake harisira ndoziva indozvachinzi ninginingi hanimona izvo makundudzawo izvi ina handizivi kuti sita irero zvikanzi murume wangu takatochata tikadai kwakudurunura zvese kwakudza ushu uye mukadzi atobvunza uya kuti tinani zvizivi zvamutotauraka excuse kwandi ndakatoudza kuti takasangana through a friend ndiye akandintrodusa chiti vanhu vakadi vakasiyana zvamutotaura tanzani mukadzi muchi zvamutonza zvinhu mutondishamisa zvikanzi friend yacho ndiani mukadzi uya musikana anobva ati friend ndinhinginingi mukadzi anobva aseka wewe murume uya zvikanzi iyeyo anozera kuti vakatombodana nemunhu iyeye kudhara asi ndakangoti zvinhu zvakudhara usadarogwa ndangoiginowa handika anotonyepa gore rapera munguva yakati aita uri pano nichiita pati yangu chichi and everything muri kuona. So friend iyi yaienda kune mukadzi wemurume uyu yonoyopretenda nice kuita bhurubhuru yobva futi enda kune friend iyi yekusocial media iyi yonoita bhurubhuru bva yatora murume weshamwari yayo ndobva varonga dziri zvikadzinyenga chimoko ichati nditsvakirewo muchinda handika tirove bhegi handi muri kuzviona murume akaita dance along handi maona. Saka inyaya yekutoti izvozvi right now izvozvi itori pamuromo yavanhu izvozvi kuzi yakati kasuru nyaya iyi handi maona. Saka shamwari ndio shamwari kaidzi handi mazviona uya wazosiya akati ndasingazivi mufunge ndakanga ndaregwa akutokumbira keregerero kumukadzi semunhu anga asingazivi kuti zvakanga zvafamba sei angoregwa nhema, but she's left now to pick up the pieces handika. Uya bhururu yanzi vakumisa paconference ko kuti vamubvunze kuti ko iwewe zvakafamba sei chicha akutodonha zvakatova block vose vakasira kushara nemhepo iye atodonha zvakatobloka zvake ko muchamudii hapana. Mabururu friends, the friends that we have today mashamara tinawo muzuva ranhasi handiti maona. But anyway
shamwari dzakanaka futi but handizivi kuti munogona kuzodziendela sei. Varipo here vanoda kushare their experiences nemafriends anoti ini ndakaitigwa chi ndikiri mabiribobi neshamwari andika inini ndakatodzidzawo from mafriends kuti mafriends ndandikwanisa kumaita because ndakaitigwa chakati chakati namba iripo ndakapina handitika can you please call utaura ako kasununguka nyaya yako we don't need to see your face tingonzwawo let others learn from your experience. Indakambokudzai guys asi ndakambokudzai ini ndakambokudzai iyi nyaya iyi ndakambokudzai kana mukaise kangamwa ndimakaikangamwa but ndakambotaura ndikati ini ndakamboita shamwari yangu yandaita nayo yechizulu kana ndichikuza nyaya yeshamwari yangu yechizulu kuti ndakakudzai ndakazounzwa chii neimwe shamwari ndopandakaona kuti ava ndakapota nenda kujere ndichiitira munhu iye zvinoita varume. Hello kola hello kola hello payeni kuvari kukatwa sei maiwe guys ndokumbura kuti kana pachifona umwe munhu ka timbodispecta umwe munhu ari kufona anditi hello kola hello ndiri raiti muri sei Cleo right I'll tell you what people think they take advantage of your kindness. They're not there and not to go to endera mberi Thank you, my sister. Bless you. Thank you very much. You, my friends, right? Pana ngari kufona panza. I want so to share right. Ndabati ndokufonera izvozvo. Let me try and call it back. Tinzwe. Nyadzi my friends it's. Hello, sister. Hello, Maspera say. Maspera. Taskwera ndandakapina number pasasi iri kufonwa nevanhu saka vazongofona history but it's fine. You can go ahead. Sorry. Ndachifunga kuti ndii ndakaseva. Sorry. No, it's fine. Ndinotaura nenyaya yemafriends. Ndine ndakauya last time mukoni ndichitaura nyaya yekutorerwa murume nebest friend. Inokubva ipapo up to now ndina shamwari handiite shamwari. Saka ndikutotanzi shamwari zvezviya I don't believe in friends anymore. Saka kutongotamba wega I think is the best. Even kana mwana wame yako chete yangu noswa kuna murume
Saka now I even trust myself. Better I prefer kugara ndega. Kuita inini ndega. Masekret angu ndinochengeta ndega. Ena handichaudzi. Ndaimbosvika kudhara ndakasvika pakutorwa murume nazvesvo. Saka haizvinozvo ndakachera gomba ndikapfira. Yeni inorwadza yemunhu wamaidikira zadza muchimuvigira nedheka. Muchibikira mhanto yekuti munhu anotonesera achitoningirira. Achitotsvagana nenikikiri nekutorarara nemurume wenyu munhu mamuvigira dzamasikati manhiranenge ane murume wenyu. Haiwa. Henyu yabo. Asi zvakangofananawo kana zvakadangoti fananei yangu yandakambotaurawo pano iya. Yandakambokudza iya yekuti indakambota shamwari yangu muZulu. Andika zvazokuti wapindawo tichangopinda muSouth Africa kudhara andi changopindawo tugara panzvimbo ndinowa ndiri kuziva animaona saka ndakambotaura ndikati ndakakura ndiri munhu wemasports anditi ndakura ndiri munhu wemasports kudaro anditi maona saka ndaingofarira zvokungoita masports like zvaunoona ndakachimbira kudai sasi kujimu ndongoenda handimaona ndaifarira masports ekuti du saka ndasvika kwakuya ndakaonawo pachiground kwataigareko padhuze pachitambiwawo netball ndikatika ndodiwo ndojoinawo netball kune vanhu vaitonzi ndecommunity muno muSA ndaenda kunojoinawo community chinetball iya ndidorizve netballa chaichai vakuru ko ndaidhifenda chokuti pano ndaidhifenda sendaimanya zvisingaiti sandafuta kudai handimaona tanojoinawo bhora paya timu yandobva yaparara ndobva ndati akurega nditetekova ndivhure timu yangu ine community ndosponsa indichinda kutamba nawo matims chidi tichibheja mari saka tatini timu tede madzimai ecommunity paya mukuita timu imomo handiti muSouth Africa muno muarea munenge mune mazulu mune matsikwana mune chii ndaitawo zvefriend one imwe ndaitamba nayo bhora paya ndatamba nefriend ya hatikwira ndiri kutamba tikudi saka ndaitamba tiri 3 uzulu yakabva kwazulu Natal akauyawo muno andika nemi neumwe musikana mutswana handiti maona Zimbabwe muzulu mutswana handimaona tiri kutamba ina handisi kuziva chinhu kaini aitoti makuserengeta achitomuka aitomukira kumba kwangu atomukira mba kwangu yaodi totomwa tii totoswera tose totobva toenda practice tose totonomhanya tese handimaona ina chandiri kuziva hapana mai mwana asi aive ake chidhakwa handimaona izvo kuti anomwata chakachidhakwa chitedi ndaizvizati munhu wedu chidhakwa handimaona uyu akazoona zvakaona manje ndobva ati manje ndodini ava she has been good to us vedu way zvinhu zvakadai ndonyarira abva aita caught in between ndobva udza siseka kuti mufunge nezuro ndakadaidzwa naningi akanditi kwayanza handi tinomwa doro but munhu akatiendesa kudoro ukoko pane zviri kuitika chete handimaona something is wrong body language ka pane zviri kuitika chete seriously handimaona akanga atobatamedza chona handimazviona ndobva uyaudza saka vakati saka unoda kunyarara zvinhu zvakadaro nekuirana kwamunoita nekubatiwa kwamunoita right nemuZimbabwe uyu ida unomuudza handimaona muningira zvakamunetsa ndobva ati ndovaudza nditi kudii ndobva atya handimaona sachi vakati kana siri kunogona enda kunovaudza because this lady is good handika tese panapa titobatsirwawo sometimes naye vakati azvivindisisi vaya vakayakandidza vakati shamu unozati chika nienda tongokudza ndati usimbise hana usazotifumurawo kuti waudzwa nesu handika but shamwari yako iya munoti shamwari yenyu ninginika be very careful nebaba wekwako ndikati sei hana kuzombovanzi akabva ati nyaya yosetserendentu ndobva aiserendura handimaona ndikati zvakaitika kupi zvikanzi muso Friday nguva yakati ndagora rakati saka uyo aritadza kuti akuudzei muri kunzwa ndakaita munhikwi munoziva kuti akudikitira kana satombodya kana akauya pana kana kudii munoziva kuti ndakangomira kuti vekwangu vasvike ndibvunze kana kuti hakuna chinobuda because munhu apana kuti abude pachena azvininipiseka munhu anenge achingokurambira zvinhu zvinenge zvichingori pachena ndakaenda kunotora bhuruu wangu uya akanga abudisa nyaya ndikati hande nyaya inopera pachena nhasi but ananga kuna bhuruu uya uya muri kuwa apa ndakaenda ndakatsamwa ndakaisa banga rangu kumasure uku muchiti nhasi kunodoku akapusanisa kujere naini ndikati ndakaenda kujere nebanga rangu ndakaviga pasaidi apa mai mwana chitika kushamwari yangu swainga nda zvinhu zvakadaro shamwari yangu munofa kuti saka kusekerana kwese kwaunenge vachita ndiri boku vari kutozivana kundisa stupid ndakaenda ndakakwira BP imi munongonzwa zvinosvika pepe yakudai so akatoziva kuti munoziva kuti matauriro emunhu fesi checheyo uri mumba akaramba kuvhura dhoo muri kuwa ndakazotorerwa kuputsa mawindo kuti buda mba imomo angamubude uye ndikataura nhingirikiri nyaya yakocho uya shamwari yangu makutaura kuti takazodai buda ukazvitirei ndikatokubvunza ukandirambira ende mumwe musi pane phone call yakapinda akabva achita kudunura manje handimaona ndikati pano muno nharaunda muno mamusi kuzotikwanira tese tiri 2 wana anototama chete ndakanga ndati ndikati red blood pasapa pane zvichaitika chete handimaona akaramba kubuda mba akaramba zvichise kubuda mumba ndakamboita mazuva nchimutaimira kuroti kwake usiku nchimutaimira kubhora hana kuzombovera akauya ndichimutaimira usiku nchimira pazvikora paanangobuda chete ndobva nakoti dlo ndotiza kana kuti ndakazongochirwa tama kuti wakatamirepi kana kuziva
hapo uyisisimeli inini inini kuzoti nditambe nawo yenge rimwe yekuti ndakambobvunzwa batai makadai pane vamwe aiwa batai makadari pachine vamwe hanzi banguri vakati wakambona pane zvinhu zvaunongorambirwa zvingori pachena ka asi unongorambirwa saka unongoita chi unongoita waita unoita iwe wakanyarara because vanhu bridesmaid ini zvakaoma ndakuudza ikati betrayal unoiwana kumurume wako wani inga ndazvitaura pano wani hasi makuwa gaisi kuudza ichokwadi hasi tombori makuwa ena asi kuita makuwa ekuti chi makuwa ichokwadi handichika makuwa ishuwa because ivo vari museru vanenge vachizviwanisi kumboita makuwa ini ani maona asi kuti chokwadi kuona tivakadza tichingora vachingozvitaura zvinenge zvakatibata zvinenge zvakatirwadza handiti maona but at some point we need to speak about it, we need to say it because there's no way andozoenda tikanzi hey varaba inini zvangu ndakafimbika handi ndakuda kutaura nezvenyu hakuna tingatingoita ife deal handiti tongozvita fe deal zvinhu zvachiona because zvinonetsa murume cheche inotokubetreya wakatokubetreya weti west wakato zvobowa mani guys mimi musanyembera kuna musingazivi imi ukarivara mai mwana wakatsva unenge wakarohwa focus mai mwana wakatsva unoita kurohwa kuita kujumwa neimi munoziva ka zvakaoma ndi zvakaoma zvakaoma. Thank you very much my sister. Ngatimbonzwawo vamwe. Alright. Hanzi pane comment iri interesting panapa. Hanzi maybe zvinodependa environment. You also attract who you are. Educated career woman don't have time yekutarisa munhu nekuita jealousy. You be too busy with your life and discussing ways to make money next holiday. Christine kunyepa. Christine, I disagree with you my sister. Oh, I disagree. How many manesa unozochinzwa yavakumura namabhurugwa pahospital havasi macareer woman kuchinzwa vanga vachigwira doctor kana kuti vanga vachigwira makuwa my friends? How many doctors vakadzi vanozochinzi izvozvi vakaisirana poison pamabasa apa vanhu vangani pamabasa vanozochinzi vakaisirana poison pamabasa nenyaya yehubhuru yekuti vanoitana godo kumabasa ikoko kwenyu kumacareer kumahigh career ikoko kune godo reko ritoriko. Andimona kune godo reko ritoriko kumabasa kwenyu ikoko rekuti people can destroy one another musekoli imomo mubasa imomo mumafriends enye mumaholiday matrip amunoenda vanhu vangani vakanzi vakaisirwa poison kudrink vachimwa vesinzi akaisirwa. Pane nyaya ye last week up andika yakanzi munhu akaisirwa poison mupai dzavakapiwa kubasa kubva kumba kwavo kuharare kwanzi kumarokesheni kusvika kuharare hospital kugomo anga atofa munhu. You don't attract who you are. Sometimes you are a very nice person, a very good person, but you attract you can't control that. That's for sure, because the next person you say you want to talk about me. Talk about me. I know that I will love people, but I will love them from a distance. Because in dating pamberapo unopiswa uchipiswa zvinhu zvausingazivi zvausingambovirwaka zvausitomori involved mazviri mai mwana antimaona. Saka ndakangozvidza kuti starting from ndiri kutongoda hangu vanhu from a distance because vanhu vacho unomoya wako unotomborwadza uchati woita sei because unenge uchifarira munhu iye uchida munhu iye zvisingaite but somehow pane chinenge chingori pauri hamene zvezvinongove hamene zvezvinongoita antimaona hamene zvazvingori zvinongofamba sei. So I told myself kuti you know what kune vamwe vanhu kuti maybe haungofariki kana kuti I don't know handizivi kuti zvinofamba sei but zvekuti anzwa here you attract what kunyepa zviya kunyepa that's your life. Hello kola muri sei kola
Mushe. Okay, so the main long around now, the Shamari. All right. And just what it was clear. Ini ndikukunzwa yini singaziva vamwe vari kucomment section. Okay, all right. Eh. Okay, wedzera volume hanzi we can't hear you. Hanzi volume please. Wedzera volume yefoni yako. Ini ndiri kukunzwa but ivo ndo vari kuti havasi kunyatsa kunzwa. Imbotaura kana ndichaona macomment section kana vakataura kuti vasi kunyatsa kunzwa. Hanzi too much interference. Ndofunga ifan, let me switch off the fan. All right. Hey, manje ngikundibvisisa fan ine mapisira kuri kuita maybe fan. I think ifan kuita noise. Saka paninge ichidhaka. Right, mako muntu kwaenda bvisa fan. Imbota I think it's okay now. Sakafusha mufiri wako kwakashanda kaiwe.
zvakazviite ava anosvika kuvapa neadhiresi kuti vari pakati wakaenderwa munhu akatoti zveshuwa wakaenda kosa rememba ndakamboenda newe kumba ikoko ukaburuka mumota ukanikira pagedhi zvinoda kuona mbuya vako pambasa uchiri kuzveuka akenzi mbuya vangu zvanzi shamwari yako yaifamba kunyanga nepawaindidyisa kuti atosveka zvanzi anyway kana waindidyisa azvindi kunakirwa nazvo idzokera unoredzera hei zvakaoma ende ukatoti akolaki kuti papafamba bhara pakatoshanda bhara ipapapo. Alright, thank you Muningina, thank you very much. Hey, pakaipa shamwaridzi mawani hani mazviona kwanza yakatira laki kuti wanga kahwiririra paakazvisa paiwo muchokochokanise kuhwiririra saka aitoti zvese zvataugwa neshamwari uye woudza mukadzi wake kuti kwai zvakati kwai zvakati hani maona saka at least useri wekanga ari safe. Kola hello Sichimele Makadesha. ndiri raiti muri sei? Aiwa tiripo zvedu toronya idzodzi dzeshamwari. Munoza pazvinoitika kana muchikura unoita shamwari asi unenge usingazivi kuti shamwari dzinobetray. Mazuva ano zvaanani kwane social media. Isusu pataikura tasingazivi zvese izvi kuti shamwari dzinobetray taikutamba neshamwari. Inini ndakaita situation ndiri kuno kuEngland. Takauyawo pakauya vamwe kuma 2000 ndakutamba neshamwari dzangu tanga tiri vatatu taiwirirana zvisingaiti. But mune muri vana vadiki ndiani angabvunge kuti mwe anobetreya mumwe mwine mwanenge ane waari kudanana naye. Saka mukukura umu shamwari yangu mumwe paatanga kuroorwa takatoenda kumuchato. Munoziva mune muchitobatsira muchitoperekedza muchato. Iye paakachata mumwe wangu ndiye akaperekedza inini ndaibatsirawo kumadheko nekubika. Munoziva mune muchibatsirana mumaokoka. Inini pandazoroorwawo pandachata nemurume wangu. Mumwe wedu wechi3 akazowanawo partner yake yakagana nayo. Wangu uyu wekuchata wekutanga kuchata uyu bvaita mwana wake nemurume wake tikatoenda tikapemberera tiri mashamwari katiri kuwirirana. Saka nekuti inini tiri munongoziva zvekuuk zvekuti munongosenza uchibva kushift uchienda kune imwe shift. Shamwari yangu uyu wekuchata akatanga kudana nemurume wangu. Ende iyane wake inini murume wangu aindida unoziva ndaidiwa zvezvekufunga ndikati hapana chinomboita ndinotoku murume wangu ndaiti ndikanzwa nyaya dzevamwe taingoti ameno ikoko zvakakuoma unenge uchikoti ameno zvimwe zvacho unenge usingazvibhelieve. Saka imwe shamwari yangu uyuwo wepakati akazofind out kupera ibva athreatenwa kunzi ukangotaura chete hameno zvaakathreatenwa nazvo. Saka vanhu ava mukudanana shamwari yangu akatoita nhumbu. Wekudana nemurume wangu akaita nhumbu yemurume wangu paatosiya murume wake. Asi inini ndakazozviziva murume wake ndiye akazvibata because kumba kwake nemurume wake vanga vasiri kurara vese. Murume akati kunhumbu yabva kupi ndopaakazviziva ende anenge akambovaona vari vese ndokuzobuda kwazvakaita. But kana umuri mudiki unenge usingazvizive now we know kuti you can't trust friends. But ndopandoda kutaura kuti now I know I don't trust friends. I have friends but my friends andinawo haana relationship nemurume wangu. Mafriends angu haatoziva nhamba dzemurume wangu. They don't know schedule yemurume wangu ende murume wangu haatandana nemafriends angu kana haana nhamba dzavo haanei navo. My friends now the ones I have are separate from my relationship because sometimes you need friends. Let's say muri kuenda kuchikoro kumwe chete vana vari kuenda kuchikoro chimwe chete pamwe pane vana vanenge vachitamba vese so you become friends. So you need to know what you say to these colleagues or friends. So inini ndoda kutaura kuti ndo zvakaitikawo kwandiri kuti yes ndane mafriends ekuti I keep at arm's length not very close. Yes asi ndo zvakaitikawo kwandiri. Saka mukadzi yeshamwari vakatozvara here? Vakatozvara mwana atokura benoko ari kugara hatinazombotauridzana. Ininiwo handina kuda kuzombomuconfronta
Ko murume akazodini? Murume akaoma ndakambogara naye for a bit because ndanga ndiri musituation yakaoma. I could not live. Zvekudiaspora kune nyaya dzakawanda asi takazosiyana zvedu. Pane circumstance yekuti pane pausingakwanise kubva because of ABC but takazosiyana zvedu. Hey. Yeah. Asi pakaziva kuti waita mubhuru wenyu papa iye akati kudii pamakamubvunza response yake? Akakumbira ruregerero. Obviously vanodaka kutaura kutiwo ndiri wrong asi iwo uri wrong. Blame game inenge iripo. Blame game aishaiko. Zvekuti unotombofunga kuti maybe there is something wrong with me but ndida kumbokudza kola ndida kumbokudzai imi vateereri vaningina vangu nemadzikoma angu muri pana hamisi shamwari dzangu anoziya. You are not my friends. You are my sisters and young sisters and what not. Animaona varume vakaita zvinhu zvavo zvavaitako, they want to come and shift the blame. Anda kwachikufilisa guilty iwewe usina chawakanganisa, usina chawaita. Ani achikutsvagira kanyaya kasina nebasa sako akutoka make up kuti ite zinyaya kuti awane chi scapegoat. Animaona musatombovhunduka, musatomboshekiwa. Ini sorry yenyu varume vari mu comment section. Sorry yenyu, but the truth has to be said because we are tired. Sick and tired of chigame change chichi chokuti munenge maporomora zvamaporomora because ukuzati kumba kwakamirwa nefire yako wakuda kuya nechinyaya chisina nebasa kuti you are also to blame. You blame what are you what do you say? You ndiwe handiwaita nyaya dzako wandibata ndine chikomba wambondona ndichiura wandona ndichita sei uda kuita zvisina nebasa rese ndochidzi unenge foni yako yo inogara wakabata foni yako unitemane uda kunditamene shamwari here uchiona kuti makwari kunetsa kudai handidi zvishamwari yangu ifoni handidika naye ni vari comment section chimbopindura iwo mutiudza pafoni ai mumbotaurira what do you prefer? Mukadzi anoswera akagara pasi pechimulemoni pasi pechimuti akakombiwa ne4 vanhu vachita makuhwa ekudestroya raini rose vachiparidza vanhu vachita makuhwa ipapo nemukadzi anoswera akazvibatira ke foni yake akagara pasofa achitamba ke nefoni yako. Munoprefer chiimi vanhurume? Nyorai mucomment section kana kuti foni ai muri kuprefer chii? Munotsvaga munobva nenyaya dzinhu dzamunenge maya nadzo. Hei wakazodai ndaona message mufoni mako ndiani uyu pane munhu akazofona usiku zvikazo kutsvaga nyaya dzisipo because vaita nyaya dzenyu. Kana waita nyaya yako mira nenyaya yako, vunzwa nenyaya yako, pindura mubvunzo, sakana nemubvunzo. Usada kuzvambara pamusoro pemubvunzo uchitaura zvimwe zvinhu zvekuti unenge uchida kutsvaga nyaya dzisipo kuda kublema mukadzi kuti mukadzi afile guilty. Makambozona kuti 98% yenguva most of the times you ladies munopesera makuapologize for something that you did not know, something that you didn't do. Munopesera makuapologize for the sake of peace. Munototi scot free ndaenda scot free. Sorry yenyu varume but kutsika mukadzi nenyu and is the truth. Animaona is the truth. Munopesera makumbiro regerero to right sorry urume ndokanyaya kakaitika 2000 kasinakana nebasa rese kakudziswa mustera because aita nyaya yake kaita nyaya yake antiona odzisa mustaira nyaya iyi konzi nyaya yakadai so wakupesera to right sorry andiona wakukumbirisa regero. Stop that behavior madzimai kukumbirisa regero pasina kutadza. Kana sikadutsera newe ndikoko simple handichika kana akuda kuzotera newe kana abva pasilent mode no problem muchataura kungoramba chingoti sorry tikandimhosva yedu vanhu kasi takambotadzei isusu takambotadzei kunzima kuramba chimokumbira regero chingonzwa ikumbira regero pano kusina kanganisa. Aiwa tari muna 2021 atidaro varume ngatitry kubalansa zvinhu izvi. Handika une mhosva yako sangana nemhosva yako. Ini ndine mhosva yangu ndauyaona yeka ndosangana nemhosva yangu. Kana ndiri wrong zvechokwadi handiomeri nekuti aiwa I'm sorry I will apologize. And then varume should learn to say sorry kuvakadzi venyavo. You should learn to say sorry. You get away scot free mahara. Handika sorry dzenyu muromo kishama meromo yenyu kubudisa sorry zvinotonetsa kuti udze mukadzi kuti kuda murume ari kufona rigaitiwawe miraitiwawe tinyatso kuvaudza varipo vabva vakata koma uchafona futi. Ramona so dzidzaiwa kuti sorrywo kune vamwe venyu haikona kungoti mimi ndinoda ngonzi sorry every day. Aiwa guys as much as we kana mchida iye amogara muchema twakanzi respect yamunochema nepa respect should be two ways. Respect should be two ways. Munateerera ipapo you don't demand respect kuti ndikudemand iwe usingani respect handichika azvishandisa izvozvo. It doesn't work like that. Respect it two ways. So musangana pakati kudai so ndo inonzi respect. Andi muri kunzwa saka tati tiudzane ipapo tiudzane chokwadi ipapo enderai mberi call. Saka kana nene ndakanga ndakutongo
apologize nezvimwe zvandisina kuita asi nekuti ndandisingakwanise kubva sisimeli handidi kunyepa munoziva masituation ekudiaspora munhu ane masituation akasiyana saka ndakaita zano because ndandagara hangu toda kuendawo kuchikoro kuti ndizvibatsire ende kunoku zvako vanokupai magranti malone saka ndakaenda kuchikoro 3 years zvanga zvakaoma ende manjewo mukudaro ndakapandaita nhumbu because apa tandisina mwana aingonetsawo asi hazvina zvokuipa mwana is a blessing ndiri munhu akaroorwa saka ndaenda kuchikoro ndikapedza it was handidi kukunyifunwakuzeunike chakabikwa saka kangoona kuti handingaite nharo nekuti ndinoda kuenda kuchikoro pandapedza pandaona basa rangu ndapedza pandazongoti ngatisiyaneyo ende izvo zvava zvakunetsa saka ndiyo nyaya yangu ndo jeni yangu it was hard and it just was bad but now I'm a different person. I know where I am and what I want. Thank you very much Kola. Ndokuseka nguma comments nasi ndiri kuvengwa nevanhurume but chandovadira rume kuti ndinotaura chokwadi musandotsikawo vakadzi mugadheni mune makungondifarira saka tokorova both sides kwese zvingobalansa. Thank you very much Kola. Regai timbonzwa vamwe. Alright, take care. Alright, bye. Hello Kola. Hello Sismeni. Muri sei? Mushe ndikunyatsonzwika here? Muri kunzwika. Alright, ini yangu nyaya ihombe aisi hayo yekutorerwa mubomi. But ndichatira sisei zvangu mazita. Alright. Nyaya yangu inini ndanga ndine friend yangu kubva 2008. Friend iyi anga mukuru kwandiri so ndaitomona sesivakuru zvokutoti mamwe mafamily members angu vaitokuti vanenge kajealous because we were always together nemunhu iyeye tichifamba tese kwese kwatiri tichifamba tese ndaimunzwisisa zvekuti because munhu anga akamborwara zvekuti akaita skin disease saka vamwe vanhu vaitozviona nemunhu waigara naye kwaigara naye kuno anenge anenge kakumuitira utsinye kakusema saka ini ndakamutambira sezvari because she was very nice kutaura chokwadi pakazokanganisika pakakanganisika aidzivisa kubika zvakanaka inini ndiri married saka zvakazoitika manje 2017 ndine ambuya vemurume wangu vanoshanda basa kwavo kwaidiwa munhu anovareplacea ivo vachienda kumusha kodidi saka iye ndakabva ndatoti mubatsire shamwari yangu uyu ane mwana akarumusha anodawo kuwano kana mari mumwedzi uyo mari inotomubatsira ndiri kukumbira kuti murongo wenyu amubvume zvikanzi alright vakamutora vakaenda naye kubasa kwavo vakatoshanda mwedzi wese kubasa kwacheko kana uchida kugarapo akatoshanda mwedzi wese murungu wacho anogarira ndakanaka tete ngambuya vaya vazodzoka manje ndakaona munhu asi kudzoka mwedzi uya waita sei wapfuura vandatomufonera munhu ndikati naisisiko hamuchadzoka here ko murudzi wechi webasa zvadzoka zvikanzi murungu ari kunditi ndichishanda ndamanje munoshanda sei muri vaviri zvimezenge ndakakufurirai kuti ate kutora basa remunhu zvikanzi aiwa takatotaurirana mari yake hachinji chichi ndikatoudza murume wangu ngati munhu ndiri kungotaura naye zvangu but atowirirana nemurungu ende nemari kutaurwa hamukufa akasiya but izvi zvinogona kutsamwisa vamwe avo vanoshanda navo pazvana vanogara kana uchigara kupamba kumuone room munhu wemajemwe ambogara achigara ari tinga tichinomubvisitira achitotimba mangu apedzera matu kamubhedha kadiki so ndataya kumuonesa kuti zvazvike zvinogona kukonzesa mutauro akati aiwa apeka aimbochinji yake changu inongoramba yengori imwe chete ndabva ndangozvitambira ndikati hapana chakaita saka ndine mumwe munin'ina wangu anogara padhuze vandogara its just 5 minutes away ari murelationship yake isina kunyatsomira zvakanaka saka aiuya achitoshandisa foni yangu achishandisa foni yangu anga aningirana manjenji mukomana sisi vangu hava kushanda ukwa
saka aishandisa foni yangu achitaura bhuzi kuti relationship kwake kwaari munhu wangu foni yake inobatwa ichipipiti saka aishandisa foni yangu through sisi vangu vaive kubasa vokonekta nemunhu wavo vachitaura vachipipiti zvakangoitika just for a short period of time vazvatopera zvatatokangana nezvazvo saka uyo akushanda kuya handina kana problem zvangu kana ndaitomuona paawira ipapo achitouya kumba paawira ipapo kuti kubasa zvakanaka mumwe musi ndakatongovarairwa zvangu ndakatotanga ndaona mastatus ehama amadzimimo pane zvimwe zvotonoona kuti zvinhu zvinenge zvandinokarirwa inizvi asi ndakangoti tingava chii nevari kumushana wakuzimbabwe vakunyora ndobva iye azomfonera munini akafonera munini kuti wasitatane ukama hwekoti ndikatoenda kumba inini ndaitoenda kumba kwavo unoona vabereki vake iye akatoenda aitoenda kwedu achitozi taakatozivana saka ndinge ndipakatonifonera amini foni yake yabatwa yadiyayekwa saka so confused zvichii chikuitika yayekwa yadii saka amene mameseji aoneka ari kubva kufoni kwako iwe vachienda kufoni kwake iye hamuna chiure chamamuchi so inini ndakatoshamisika because I don't know anything kuti chi nyaya yacho iri kumbobvako zvinhu zvakaitika zvishwa nguva dikidiki uyu munhu uyu wamunini wangu andaibatsira ndaitomubatsira nchimuti adaiwabuda murelationship aite vechityacho haina kutomira mushi haiiti ati yakachena yakunzi mameseji ayocho ndeyangu handiti mazvona ndobva ndaona ndakatosendwa meseji manhero acho ndatokuma ndasendwa meseji zvikanzi iwewewo uri kudaro hama yedu chichichi ndikatoti mune nyaya yanzonzisa dai mauya mese neakudai mauya tagara pasi taita mandibatidza kuti apa wakadai apa aizoita problem randine nyaya ndinobvuma ndobva ndatoudza mai uchitowatsana nyaya yakadai mai vangu vakatozazvanzi iwewe yakuno ndataina handingauiko kwemimi ndiune nyaya wozvini ndakakanda ndirilowa chichacho zvekuti uyo wacho timufonera ndaiti ndamufonera yainzwa kuti chi foni iri palaud ndikurekodi kana kuti ndaitonzwa kumaungira ndomubvunza kuti uri kuisire foni palaud udzaka vanhu chokwadi kuti chichaiti achingotsenga mukanwa achingotsenga mukanwa inini hangu munhu ndinomuziva zvangu ari una yaro kuti ari wiki zvokuti akatonzi ati anongoita saka ndatoriona kwaenda nyaya yacho ndatomboita saka panyaya yanga yemameseji ezvikomba zvenyu exactly yakutaurwa mameseji ayatorwa aiswa mafamily group chichinzi urero rakatorwa nehanzvadzi yedu urero rakatorwa nehama yedu iro handiti ndakunyorwa mastatus ndakanyorwa mastatus I went through a lot nenyaya iyoyo bamuni ndo vakazoshandiswa kusvitsa nyaya kune murume wangu and murume wangu akaitoi basa abva atobva kubasa state atori murotwe yakumba kuzosovha nyaya dzechiuredzi exactly vaana kutokuvara mota ndo yakangoita raitofu zvazvo akaiponawo nekutoretswa nyaya yacho ikatomurume wangu was very very upset haana kana kutongozvinzwisisa kana ndichimuti nyaya yacho yange isingatobude sisinala ndikunyepereka ingoto zvazviri pachena kutonzi aiwa ndeyako zviri kubva mufoni mako handiti saka izvi zvaipinda sei mufoni mako iwe zvinhu zvechikomba chihure chauyu kufoni kwako zvaisvika sei iwe munini wangu uyu anogara mucape town anogara asi hamba zvimwe zvavikazi anogara nemumwe wemurume wamunhu aiwa ndaitosingasapoti relationship yake saka foni yake inobatwa nemurume uyu anogara achivhuravhura foni aishandisa foni yangu aishandisa foni yangu izvozvo handombozvirambikanana nhasi chokwadi chakatozobuda hacho pamberi aitouya oshandisa foni yangu oenda achishandisa vaya through uyu bhozi munhu kwewe paishandisa foni yako wanga musingadhilitiwe here paipedza anga singadhiliti here mashandisa ake paishandisa foni yako apa aidhilita zvaienda kufoni kwako uyo ndiye anga ane connection nemunhu wacho anga akamunina wangu mazvinzwisisa dzokorodza futi wati foni yaishandiswa ndeyako handiti saka aidhilita zvoinda kune imwe foni aiwa
aishandisa foni yangu asingashandi direct kuti komba chake chaangawanirwa nasiseba atumira kuna sisi wozotora saka yaive cheni. Alright. Paive necheni pakaitapo mameseji aito sometimes mamwe acho ndindaitotaipa nenyaya yekuti aiti foni yako inonetsa yainekamobizi wakadii kainetsa kutaipa ndindaikaziva kuti taipa wenyora zvakati sometimes amwe anenge achitoripo utonditi iwe itie zvakati ita zvakati ndichitoita zveshuwa ipapo handinangawafuti mbanya iyoyo yekubatsira munhu kuita zvinhu zvakadaro but nyaya yakazitena yaya ndakunzi mameseji aya ndeake. Saka uya aizotumira kumurume womunhu mameseji ndiye akazolikisa mameseji aya aiita zvokulikisa. Aiita sei? Aiita zvokutora nenhamba yako kuti zviri kubva kutadza zvichibva mufoni mako. akati hanzi zvinhu zvakaitika kudhara saka hanzi ndakumbirwa foni yangu ndobva mameseji aita backup kubasa kwavo ikoko kwavava kushanda uko. Alright. Saka aita backup, akaita backup nenhamba yako iyi. Mameseji anenge achibva kufoni kwangu kakuchati yake iyi zvinouya kazvese ipapo zvese zvine nhamba yako. Okay. Alright. Mameseji ndo akabva atenderera mbori yese nditori almost 10 years marriage and I've never faced my challenges akadaro but it was a big story. Saka iye manje kuti ndichitaura naye kuti ndimuudze ndainzwa kuti ari kubasa apa ndiende ikoko hazviite kunditaura naye ndaitonzwa kuti foni iri paloud-speaker nditonyazvisaka ndava ndaregedza manje ndikataura naye murume wangu paakazouya manje ndopaakundiudza mameseji acho andotomboda kwawo nakuti they are not mine handitozivi kuti zvimene zvirikufamba sei ndeapi acho zvakamira. Saka pakazoya murume wangu asenderwa audzwa zvinhu zviya ndopanda kundiraseka aya mameseji acho mamwe acho aitori enyaya dzekuda taitotaura saka anga akubatanidzwa manje ozaita kutorwa nefoni achitorwa pafoni saka aita kubadzi menyeketo dzangu dzadaitotaona aya pesina hadini ndaitore nemusinema yatotopa murume wangu zvese izvozvo zvakazenge zvakumba kwangu. So I went through a lot for almost 3 weeks. Saka murume wangu ndaitoagarara ndopinda mufoni ndandakarongerwa zvisina mwe ndaitoona mameseji anhu achifurira vachiti munhu ngaende apa ndine vana chichi ndikati murume wangu akatoenda kanobvunza musikana uya manje iwenewe waita sei uye haana kumboramba bhozi akatoona kuti nyaya iyi inoparadza imba akatovhuma akatodziuka ndiro hembe murume wangu aripo kandirwa hembe neyo baba vaigara nayo vakati bva pano kandirwa zvinhare zviripo bhozi murume wangu aida kunomunyadziso kuti anyatsoonekwa kuti pamwe ishuwa here inhema here pane munhu uyauya waanogara naye manje cheni yacho yange yakura manje saka kungoti mwari vakazongopindira because ndakangokuramba ndiri mumba imomo aingokokuti hanambonditi kuti hanambonditi chimameseji kudaide kungonawo kachikuriona hama dzake kuti munhu ngaaendi saka anambonditi ndakangoramba ndikuri mumba mangu svikira azongondida nyaya tichii handinoda kunzwa saka iye neuzofambawo muno mumatinogara munhu munereferensunzwa akazonyatsonzwawo chokwadi kuti zvinhu zvaifamba sei later on saka vana kunyatsofara neending yacho iyoyo ndakati ndatomudza ngada inini hamu zvekupesirana neava vanhu chakwanisa but iwewo sehama yavo ndienda kutonga ndikukufurira pota uchiita sei uchienda uchinovaona zvinenda kuti vamwe ndiri kufurira uzondipakuda papa kutokuda kuti ngadyiswa abva asiya ureri chichichi handiti ndopaakazoenda koko achitobva kubasa akatoya atori nerimwe atotangwa futi apa wakanyebeza tine mavoice note indopandaitoziva kuti hapana kana voice note hapana kana musi takadwana vanambodzira ndavakonfranta face to face kana pafoni hama dzemurume chekubvunza kuti madarire kana kuti madi handina musi wove wazonzi pane mavoice note patopera 3 weeks kumba kwedu tatogadzirisana nyaya yatopera ndopandakazoenda ndikatobvabvunza ndikati kochi mafamba mchidai makati ngobudisa information yese musi wamakabudisa zvinhu kawani ndopakazonzi uyu shamari anga atorimo musoro ndikati aingotaura nyaya iyi
mese muri mamusinga musanda kubira ndakauya pana but ndasinga tinditaura ndipakati uyu shamwari yape inyoka akataura zvinhu zvakawanda zvese zvamaitaura mutodziwo nemuchitonyera vanhu vamboya kumba veve zvese hapana chakasara saka nyaya yemashamwari izvezvi ayi ndakaitika botoedza bova ndinotambura kuti ndive nemunhu padhuze pavo ndogara zvangu kumba nevana kuza ushamwari vangu vari kuzoti shamwari dzinodiwa muupenyu ava unenge usati wanyatsoitwa chaizvo zvekuti upenyu unoyasoinzwa inini I think about nyaya everyday kuti ini chii chakanyatsoitika paimba yangu chikwadi nenyaya yakadaro yemunhu achinyatsoziva kuti shuwa hasitori daingere shuwa unotomboti uchiziva kuti hausiriwe but shamwari tinopinda mumafriendship ati tine maintentions akasiyana saka unozaza kutamba nevana vako kana hama masisters ako emumba chaivo oza vanhu vanokurongera zvimwe zvinhu. Thank you, Sis Mary. All right, thank you very much, caller. Hey, at least wakazogadzisana. Thank you. All right. Sharp. All right, sharp. Anumona vakangofira nyaya yechihure chashamwari. Nyaya yechihure chabhururu mai mwana ndo yakangofira. Pasina kuzopinda mwari papa vangade vakatoindira mumba kwavo nyaya yechihure chabhururu. Abafoni vari kuramba connecta. Anumona. Andisi kuti kusvodza kuti 279 pane live iri kuenda 7 o'clock kapa. Pane live yemunhu anofanirwa kuenda 7 o'clock panapa. Ndimucheke munhu wacho. Chuwi. Nyaya inonetsa iyi. Zvato 7 kupanapa tinokari kana kadzave kana 11 takangogara panapa. Asanda mubatango. Right, guys, pane here mumwe kupedzisira kuti tingataura kana tobva taclose because pane munhu ada kuzoyana 7 dzidza kutochaya dzati 7 6:30. Pane mumwe here anoda kufona kupedzisira kana kuti tangoiconclude nyaya yemafriends taipeta nyaya yemafriends taipeta nyaya yemashamwari izvi. Hanzi ndabona comment yakanzi kwai kune mamwe hanzi we must continue tomorrow hama 1. Okay, pane comment bwana bone yakanzi kune they are also good friends out there. Why are you not talking about them? Problem tachitara nyaya ma betrayal from friends anditi. Kana takuzotaurawo ma friends akanakawo vanongopindawo votaura ma friends akanaka ino we know kuti ariko hello caller. Caller hello. Hello. Muri sei? Kuri sei? Aiwa, kuri right muri bo. Mushe. Kuti ndine mubvunzo wangu nokuti waiziti isusu vanhu vechikadzi takutotadza kuita ushamwari pachedu isusu because varume tichikutya kuzotorerwa varume because it seems as if munhu wese ari kuuya anongoti ndakazotorerwa murume neshamwari but the reason why isusu vakadzi tichiinda mudepression ndeyekuti chaita kuti ini ndautama ndega chada kutama neshamwari unosvika pakuita bp you can't share your problems because okutya kuzotorerwa murume. Saka I think the issue ndeyekungoti munhu usava munhu wokuti unozviselekta kubva kuvanhu because dzokutya chihure chemurume ivawo nevanhu vaunotaura navo iva munhu akarimbika even isusu vacho munhu ukaudzwawo nyaya dzevanhu respectawo dhata rako vaudzwa nevanhu isusu pachedu vakatoda kutanga tabuilda kakareta yekuti zvoni ukaudzwawo nyaya dzevanhu vimbika wochengetawo nyaya dzevanhu otherwise tikadai so isusu tichadivhaidwa nevarume tichiti ukangoita munhu angokuti unongochiziva kuti murume anoenda saka tinotofa nedepression tichitadza kusheya nyaya ini maonero angu ndizvozvo asiwo zvakare kana takuda kubhalanisa ipapo takuda kudaro that means takuva kuti tichaudza chokwadi varume ava because ndivo vana muparanjongo andika varume ava takusipa kuti tichaudza chokwadi kuti ndo vana muparanjongo ndo vanoenda kunokoromora mukadzi anenge akagara mumba izvozvi tiri alimuona kuti tiri panapa haumenawi tiri pana pafacebook live andi tiri kutaura nyaya dzedu tiri panapa anditika iye anenge ari kunze uko zvaanoita ini handizvizivi ndinenge ndiri kumba kana tinenge uri kubasa kana tinenge uri kupi zvanoita nochaizvo kana zvakuzobuda musi wazvinobuda handiona zvinotokurovesaiwo even iwowo neshoko because apacho unenge uchitomboziva handiona unenge uchitonyepera kunzi ndaenda pakati ndiri pakati iye munhu akavharirwa ndiye aenda futi ndiye anosimuka inasina mbona ivo vatotwai vasikana chona kati mahuri achona asina mbomona achisimuka achiuya kumba kwangu inini kana kwako iwe kuti ndauya kuzohura nemurume wenyu murume wako ndiye anopinda mumotikari oistata anditika oindako
kumba kwehure ikoko andika unoita weekend ariko achiziva kuti murume wemunhu ane mhuri andika such kind of disrespect anti mazviona saka titakumarana isusu vanhukadzi pachedu anoona I will be crossy hangu inini personally kana ndikaunzwa kuti munhu ishamwari maybe sizvo kuti shamwari yangu iyi tsika nditsikewo ndozonzwa kuti akabvuma because varume ava I don't know kuti zvinofamba sei kutraya vanotoda kutotry but shamwari yangu ikazobvuma kuti ndinokudai baba ndatokurira bhurugwa rangu then pane era ipapo pane era vanhu vakuru amen amen exactly plus chihure haungofumika munhu haungo plus kola munhu murume angofumima ungana chitokwanzi ndakuenda kunohura nhasi zvinenge zvagara zviri maari anenge agara achitori munhu akada anenge atogara riri hure murume wacho saka kwakungozobuda chiti agara achitori hakuna agara akatodaro ndo unhu hwake andiona ndo unhu hwake wakatoora kudaro saka I don't think kuti vakadzi we should fight and toramba tichongomarana kuchikata shamwari kana uchita shamwari yako ita usingatyi kutanzi murume wangu andiona kudai so ita mamwe marizi taurako ngativei faithful to each other sema-sisters not kuti inini ndofaa kutakura burden yekuti kumba kwanga kushanywe kumba kwanga kuye mafriends because murume wanga anozonyenga if somebody let's have the courage, let's have the boldness to say if somebody doesn't love you, let them go in your life unotozvivharira kunoitwa mudanga murume hauna shamwari dzinokushanyira just because your man haagoni kuzvibata you are not in a marriage kana uri mumarriage you have got someone an adult akatomake up mind akakunyenga akakupropose akakuisa marriage so you should have trust yekuti kana murume wanga abuda is an adult I don't believe kuti isusu masivanhu vakadzi tofaa kuti hatidi shamwari hati inini ndinotodzinga shamwari I need someone to talk to ndiri stressed nebasa ndiri stressed nefamily nekurate I need someone to talk to zvokuti handi isusu tofaa kudzidzisana malesson ekuti how can we become faithful to each other amen we don't live for a man, we live for ourselves. Let's be responsible enough as adults kuti ukaudzwa nyaya yemunhu respecta information yemunhu yauinayo not kungoti munhu wechanga tamba naye murume anozonyeka not in love ukaona uchirianaivonyorwa kuti murume wakafana tizvozvo you're not in love you're not because ipapapa ari kuita magirlfriends asi mashamwari ako iwe uri mudanga rako wega you can't share information with anyone because unotya kutorerwa apa ari kuhura futi on top of that andori netain vausingato asiri mashamwari ako futi mumwari so thank you yengokareta yekuti ngatisazvivharira mupeiwo malove nemalikes guys mupeiwo malove nemalikes kola ipai love malove nemalikes kola ipai makola malove nemalikes ake because apedza masports enderera mberi isusu ngatisei malessons ekudzidzisana kuti as women let's have macharacters ekuti ufriendship hwedu kuti hufight ngaita sei ngatidzidzei kubasa information ngatidzidzei kusefa information yekutaura nokungoziva kuti iri data randinaroka I can't share with anyone munhu anenge akuudzawo with confident izvozvo ndozvatotofaa kuinstilla in ourselves as women not kuti tinoti inini handiti shamwari ndotoana munhu esachiti ndotamana there's nothing like that. You can't live for a man. You can't, you can't. You really need someone. Okay, I think inini personal zvitogona kukola ndikuzvinzwisisa zvokutaura nakola ndikuzvinzwisisa but inini hangu kuside kwangu inini when I decided kuti I'm not going to have a friend andika I made a decision yangu inini kuti I'm not going to be a friend, to have any friend nenyaya yekuti not only about yekuti murume kana kuti what not andika nenyaya yekuti maybe makuwa aizowanda munotaura zvinhu zvenyu muchisheya mangwana kuzvinzwa uko mangwana kuvhunzana makuwa mangwana kumarana mangwana kudi that's when I decided to say kuti you know what I'm not gonna be having a friend anymore but not to say kuti hanzi ndikuregera kuita shamwari because murume azodai guys let's learn to stand together as women andimaona kana uchiregera kuita shamwari iregera mamwe mareasons not mareasons emunhurume because murume anenge ane decision yake kunohura ega sisina imimi mataura point yenyadisi ene mimi unotamba nefoni
izvi unobata foni moenda palive chaiko useka sisi mene tinotobuda misodzi muchiseka achaiko that's very normal komwe munhu arinodanga akavharirwa sinawo kuzombotaura naye pasocial media pafacebook pacho autovhundidzo kuita shamwari uri kutotya kuita shamwari because uri kutya futi murume wakanokunyenga ingongoriziva wakatatana nemadziro unofa nebp at 40 years wabatwa bp wabatwa sugar because you can't share. Let's go there and be happy sisters. Let's go there and ngative isusu vanochengeta isusu vakadzi tikagona kuchengeta masecrets edu tikatadza kunyeyana tichi let's support each other agona tiomberera zvemwoyo wese toregera nguva isusu ngoti varume murume akaita is an adult kana munhu atadza kuvimbika pavana neni let them go. Okay, you don't keep it kuti life yako for kustopa because of femina aina dona ngwakivi let's go vasikadzi please musafane depression don't die in silent. Let's go out and share. Taura nemumwe munhu ngatinamatira nei tese pamwe chete. Ukaona murume wakacho kuchita it means marriage yake iyoyo it's not really worth it. Powerful. Amen. Pana angachitofona pabva akachifona direct. I think I don't know because 8 time. Thank you very much caller. Thank you. We need more people like you. Vanouya kuzoti vakadzi ngatibatanei anditika vanotaura zvinhu zviripo. Makamboona kuti kana muchita topic inonakidza muchita topic muri madzimai so muchitaura topic yenyu inonakidza yekuvakana so yekuti muri kushare zvinhu zvamunosangana nadzo as madzimai munoziva kuti munogona kutaura mese at the same time kutounzwa kutaura mese kuti kola ari kutaura hosi muchida kutsigirana munyasa kutira kuburitsa point hanimaona. So guys kune ava vanenge vane problem nazvo very sorry tinenge tiri mukutofara ndikutonakirwa ende sesamwe mavoice adagara ari kumusoro hatisi kuzochinjira vanhu mavoice ticharamba takadzvanya ticharamba takatsika ticharamba tichingoenda mberi because tiri pahappy andika tichingoenda takadaro anditi so kola andifadza panewo marufona andifadza chaiye zvone zvaataura we cannot keep on fighting each other nenyaya dzevarume no varume must be held accountable for mabasa avo. Kola hello ndiri right muri sei kola ndiri right ndoda kungocontribute point yangu amwe against amwe vanotaura vachiti izvoni siya murume zviri nani kusiya friend yacho yakukanya than kusiya murume wako. Why? Because friend yacho yauya sasatani kanata akachinamata satani ambofi akauya akapfeka zvinhu zvebheki kana kuti white kana kuti akapfeka that mask anotouya achibudira muvanhu so nawe kuti him is nothing pamwe iye anenge achitoregreta izvozvo because there is something that you do unokwanisa kuita something chakashata ugoregret ugoti naivedu ndakadambozviita sei why ndaita so you must also put yourself unless kana akaita twice or 3 times 5 times maybe kana kuti achizoti adaro orega kuva humble to you kana kuti otadza kukumbira uregero obva apfeka that pride yekuti I don't care but kana ari humble zimuchafa needzi muri pavarume ipapo mauya nezano kutora manje kana padaro enda kumatest munoita STD yacho test munoita futi ne-HIV test ende zvino futi kune matest anoitwa ekudetecta kana kuri kuti vaita zvavaita handiti nokuti kunomhanya ugochiza ugonowana umwe zvekorako esikoko ndokwanokwanisa kuwana chii but ndoda kubvunzawo naikola indine question yangu papa I want to ask you message yangu madzimai apanapa not in a bad way anditi ine kuti but ndoda kuunderstand anditi paunozoti ndamubata papa ndamubata 5 times dzawataura zedzia paunozoti ndamubata 5 times unenge wamubata anditi unenge wasangana nazvo munoziva here kuti kune vakuita zvinogara zvakadaro kunze uko vatove ne 10 years vachizviita but iwo mukatsati wazvibata kana wazvibata futi it's good mozvati sezvamataura kuti pane vamwe vanochiita 10 years usingazvizivi because just chitonakidza because munhu kana akasabatwa zvinova zvichinakidza ngaazive kuti maiwe maemotions anozouya kana kuti behavior inozouya after
tinoona moto saka izvi ndazviitwa izvi but kana achiita zvisingabatwi uyo ndiye anoramba anazvo kuita kunge that minister nevana 40 uzvishimbonakidza. There's an interesting comment pana banzi forget about zvirwere ina nditoti ndinotamba nerudo rwangu because handitambi nerwake. Very true Joylin, very true. Unoza sometimes kutorwa for a joy ride moyo wako kutorwa nemunhu kupukanya pukanya iwe zati hauna, there's nothing that you have given to this person except love cheteka okuta kutora kunonzi kutora china yemtoilet okutema nayo kumeso kudai. So guys ga pafeya ka azviite mushi but kana wakadi but aiwa kola aiwa pakadaro iwe uri munhu mukuru should be able to know to differentiate what is wrong and what is right. Do you think kuti zera rangu rinori ndikanyengerwa kuita boyfriend inini azviite and ukandatoita boyfriend inini ka ndikabvuma ka idecision yangu ichoice yandatoita andiona hapana munhu anga achininyengera tanzi danana ningi ndakuvigira murume wako danana neuyu and then ndobvuma ndichiziva kuti zvakaipa hakuna munhu anonyengerwa kuita mazera edu aya kuti kwainyengerwa fana anonyengerwa ndofunga ko zvino 15 years and below ndio anonzi anonyengerwa kana wangove 16 zvichikwira inenge yatove choice yaunenge wakutoita kuti no I want to do this. Hapana tanzika kunyengerwa hakuna zvakadaro. Asi wakambonyengerwa kuti ita chikomba? No. But I know someone, not kuti akanyengerwa kuti aite. I know someone akamira mendai. Asvika pasituation yakadai. But akati I'm not going to fight with the girlfriend. One, I'm not going to leave my name. This is such a thing. The name just is now okay. So I want to sing this and guys, you know I was part of vanhu vaivanzi havanopika because ndakatomutiwo unofanira siya okay but now okay. Topic iyi yakuenda ichitwisa yakuenda ichinakidza zviri deep topic iyi ingoda kubvunza vakadzi naini patozoti ntakusiya ngatisiye varume ava vaka because zvanyanya anenge ahura kangani wambata anenge ahura dasi anenge ahura kangani wambata tuchi iko zvindazo ndakuzosiya anenge ahura kangani zvine nhamba here zviri kufamba sei guys tipindureiwo regai ngopindura tigokata kutoti vamwe vagofona but indiri kuona kunge zvinoenda nebehavior ari kuku pane zvekuti maybe you are in an abusive relationship ari kukuura hatokuda anokuradza kuti uzoita pamwe pekuti you can see because my brother anoda mudzimai wake zvisingaiti but hameno kana kuti kashavi kana kuti kachi pamwe pacho anobva andifonera achitoti my sister told me my wife akuda kutoda kuenda this time akutoenda the last time wotokuti achiregreta achiita zvokuti bona tiusiya vana vangu zviya zvekumutoreterana kuti mudzimai asaenda kana wakuda kuti but anospoila that wife anoudza those words those nice words anomuendesa out anoita every you know zvekuti unosoko ndakati kune mwana wangu I think this is spiritual unosiyenza yako munhu aisara achiti but kuita munhu anenge achizviita achitokuudza kuti out gogo vamwe hanzi vanoudza mumba uri rotorara nemurume pabeti iye anenge ari pasi newife pakadaro manje unozona kuti hai hauna chaungukiwa tari hauzivi kuti anoura mari hama dzacho dzinokuvenga vana ndiwo uvashandira anokuudza anokutuka anokuita chino nechino akuonese munhu ya in that case unopika mabigwed but unotangoassessa situation because there are some men who still say maybe ndakasiya nemudzimai wangu aiva ari gutu achida but because of that profit akabvaenda unoona kuti murume anenge achitodi achitoregreta singaveregaisire vamwe vafona. All right, thank you very much. Paita a very good suggestion. Panabasi, please do a show for husbands who have cheated their wives, to their wives' friends to call in and tell us why. As women, we talk on behalf of men too much. Millie, I'll consider. I will definitely do that. But do you think
uri ungati vari uye here varume apa pachira kuti ei ndakatohurira mukadzi wangu because normally diaries zvairika ine macouples ine murume nemukadzi vese vanenge varipo saka murume anozofona here mukadzi wake aripo achitaura kuti ndakazonge ndahurira mukadzi wangu paizikadai unless mukadzi ari yamuchifona fona ukandihurira fayafona iye pachake angafona here murume pafeafea. Hello kola hello tasikara wasera sei lolo tiri kunzwa inini panyaya dzeshamwari handiti they are good friends out there kune shamwari dziri right. There are good friends out there. There are friends that have got your back. There are friends dzinenyaya dzinokuendesa kana kujere kana kuti dzinokuisa pakaipa kana dzinokubvisa basa dzisingambofi kana one day dzakataura kuti ninge akazodai so chiri mukakonana. Inini I've got a good friend of mine nokuti takaita kana iye tisingataudzani asi hapana kana chinhu one chaanoziva chakabuda ende weba zvinhu zvaaiziva chinhu zvinorovesa nehana but she never not even one single day said those things out up till now and dating. And then quite I see we are too sticker. It was supposed to be about friends, and even men were supposed to talk about their own bad friends. But happened to everyone when she can't talk to her. No, and I can't tell it to me. Someone is about to know and all that. And the moon way, some young open wako. And if I think I see that, and I should be that they should know wako. And I'm not telling you, someone is out married, and they are good friends. Didn't need to single right now. Good friends with someone's husband. Musheta ma secret kutoronga ma surprise birthday parties kutoronga ma numbers makachinjana mushtoza kuti haasukumba ari pino ari panapa. Oh okay, it's fine. Ukona phone yake no andina charge yemukadzi wako and all that. No ndakunotenga chakati saka ndindi naye saka ndimuronga chakati. They are good friends. Not everyone is after your husband. Majority of women assume kuti ukaita shamwari yake you are after your husband. Sometimes you're not even after that, you're just looking for friendship. And then I become my best friends. Ukuthi nyangwe no you are left. Asina ilolo mina ndokubvunza ipapo. Iwe kana une shamwari yako saka unamba yemurume wake unoidi because your friend is the wife not the husband. Like I've got two of my friends and the husband a few weeks ago wanted to do a surprise for his wife. He called me. I can do the thing we did it. It was a surprise for my friend. Samotogara makatochengeta manamba yako murume wacho anogara mutone namba yako iye ndiro namba yake. There is nothing, there will never be anything between me and her husband no matter what because I value my friendship with her, my friend, not anyone else, my friend. I value my friend more than anything. She's been married twice. All her husbands, not once, and even to a woman the other day, and like someone wanted to say something. Like I don't want, no. Murumo ya ani kasina chakanyangira ile kwa uri wewe loloi. Never, not even one single day. And it's only kanyengwa neshamwari dzake murume anditi anzokudza kuti usana nayo siyana nayo sotongoenda kuzvamuchosa. Okay, so meaning to say kuti murume wacho ndomboza kuti dzimwe shamwari dzake zotokunyenga iwe. Yes, because ndikanyengwa neshamwari because for me one thing chandakazvudza I don't want my friends' husbands to see and tsanabenda kana kune I think any of my friends are watching here and then in a boyfriend even if it's a party or if it's a wedding and then in a boyfriend to those cases because nema adoti ndoziva kuti ndine shavira kuchinjanisa mangwana oti and ndozvo zvikundinesa kuti neshavira kora unaro iroro mukadzi waushamba yakuita reluctant chaichai kuti lolo ari kutaura nemurume wangu achisangana vari kuti vachiita zvebirthday surprise neshavira kora unaro iroriya and when did you combine into some boyfriend she said I will never do that because mangwana someone in Mungu can do that James, you can do that John, you can do that George. Anozote shikona nchaza ukuthi nanaka fanira George manje shatanga tanga na George saka ndomuti John ari panapa
and John, talk to a picture. They say I posted by status, they say I posted by Facebook. I told all my friends, I never bring another man to any of your events as long as your husbands are there. No, for me to no. Then my husband wants to do that, respect. And that's how the relationship because he has never. No, don't. You are one lucky person, Shame. I have a male friend who is married. Doctor, because do somebody and it's more. I can doctor, I can do bandage, I can see akatosimudza gumbo iroro akaraminyuka achirisimudza chisa pasaidi apa achiri bhandeja iwo uchipfeka zvidhiresi zvako zvimini zviya zviya chitonyatsa ribhandeja I've never been asked out by my friends. He's a male friend. I've never been asked out on by any of my friends' husbands. I've never. I don't know when somebody's wrong. If I remember somebody's wrong, they never asked me out. Never. And I've never even disrespected them or even done anything in front of them. Or not what kind of out to the flat and the moon. But I never do that because when I look at it and then it's someone young. I value my friendship with someone. I can be betrayed, and then I've been betrayed so many times with someone. But I will never betray anyone because I told myself it's a no. I mean, when you like him, Shama, I appreciate him. Can I just tell you, can we allow each other to say, they're not coming with an agenda? I think I'm going to show up and I'm going to some people, blood is thicker than water. For me nowadays, water is thicker than blood. There are people who love you. There are people who cry with you. There are people who are faithful to you. Left, right, and center. There are good friends out there. And then Satan, my intentions. My advice, I was one person, I think, no one should be allowed in your house. And I took that and I ran with that. For me, at this moment of time, I say no new friends. Only the old friends are allowed in my circle. But anyone who is new, no. That is the cage in no. No new friends on my direction. Only the old ones that I have. Other than that, not those combination with the Zango. That person has never said anything about me to anyone. And I value her and I love her to bits and I cherish that friendship till I die because that person has been loyal to me and I will be loyal to them. There are good friends out there. That's why the is after something. Some people are genuine and they not destroy. That's what I have to say, Sister. Thank you very much for bringing this name or angle. Thank you very much. That's it, Zawena. Sharp. Right. Mazvinzwira guys hanzi variko vanasha vanhu vekuti my friends ekuti they don't come with an agenda. Vanoya ne real
friendship chaichaiyo sezvamanzwa achitaura nyaya dzekuti anowirirana neshamwari nevarume veshamwari dzake to the extent yekuti vanotomubandage yamakumbo vachitomubikira varume vachona kana achinge aita dambudziko. Saka variko vanhu vakanakawo, variko vanhu vakadaro, vanhu vakanaka variko, handiti hatingavhariri kunze, but kuti friend choice yemunhu handiti idecision yemunhu handiti kana usati wambosangana nazvo zvekubetrewa izvi unogona kungoti zvakanaka kuti tidini ndite mafriends, but panosangana inozoita decision yako mushure mekunge paitika something wega ndopanozoti I've had enough handika I've had enough iwe wega panozoitika something ndopanozoti I've had enough. Kana usati wasangana nazvo panotinetsei mira itinzwe musikana wa7 ari asenda voice note. Mrs. Melly, how are you? I'm just checking to see what time you're going to be on. 7 p.m. SA time, and yeah, so I'm on standby. Let me know. All right. Right. Saka nimukona kuti she's already on standby, guys. She's already on standby. Saka what should we do? Ari pa standby already. Toita say, guys, what should we do? Should we just continue tongo drop atova tadzoka tongo mpanguva yake apedza anditika abve angotaura mtidzwe nyaya yake itipedze nazvo oro toita sei because mainzwa voice note anditi mainzwa voice note. Right, so guys vandakuita matwitter say guys, twitter say should I just drop anzo sai party 2 mangwana yenyai. Alright guys, saka ndakukata tutanga live tichingopedza ka 1 anditi ndakukata and then don't go anywhere anditi don't go anywhere anditi imimi chenyu chite munongotega vamwe ndodzoka izvozvi